Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. In sometimes got to church, ndoita my dreams no one kurota ndoita chakati but sondorota zvichiitika muchizona zvaitika zva kati pacha ndarota manje but amunyepera pacha ndarota manje shudi chikundinetsa but chandinetsa manje ndanzi iwewe une secret yaunofana kundiudza but secret wakanzi na baba usaudze munhu wakanzi na mai usaudze munhu secret inoziva iwe na mai na baba but ina andiudza anditi iwe ukarega kundiudza secret yeyo hauna mazuva shamwari ukufa Sambala akadedera. Saka mati kudi. Mutanda mazuva ndiri kufa ngati Saka akamboramba. Ngati ashama inda kudi ndakwida ndapedza. Ukafa ropa rako ari tungu pamusoro pani. Pamusoro pa kunongozondo zvinoparidza chitoro chechi. Sure. Ndangofamba distance but amkoma uya ndobva uya but nyandi yakutaura Isaac ngapi pano mupana umwe. Ngapi pano kwati wazviitika. Tataura nyatingwa tatatu isitiri vatatu zvedu asibudi kuwana kwemuri vatatu namai ndi munomboita zvinyi muri vatatu isitikuita zvidi tati Isaac pano ungaudze tatandina saiwa pano ungaudze tatata taura but secret iripo ndikuti panapo pane nyoka iripo asi nyoka inoshanduka in form of anything inogona kuita form like angel inogona kutomira inogona kutaura newe chitodai maokoso masai but mu spirit takambozvitry but in Akaramba. Yo, shamwari. Mambo nditeni spirit ndikaramba. Ndikati zvakaitika sei. So nzari imba yatopindira ZHOMBE. Ndikati Mumbai makapinda vanhu asi mbaba muri murima muri dark. Vanhu vasingaoneki. Saka mutemo kuti vakuru vanopindira pedzisira ndo waishandiswa. Saka paukuru huda kupuwa iwewe manje. Iwe waifana kuzomira mberi. Then babasuri. Iyo woita wechingani. Uchitatu. Asi imi mberi kwangu kunenge kune that nyoka iyo. Asi vanenge vari muchechi havaioni patinopinda. Saka macheya anorongwa kuti iyi haizogarwa nemunhu. Vanhu havaoni vanogona iri empty. Ndoyenyoka. Inenge yagarwa nyoka. Indogara apa yaitwa hendofa kwandiri. Then baba apa. Iye apa pamuwinda uko. Ndizvoita chechi. Ndati iwe unenge kunyepa zvanzi. Chokwadiwo handisi kunyepa. Icho ndo chokwa chacho kuti izvozvizvi imi mufana kutosubmitirwa nyoka iyi muva muchigara nayo muchengeta nayo ndachamwari uyu ndiye anonzi Satan ndiye Diabolos ina handinamati Satan nanamati Diabolos saka ndiye mwari ainzi mwari wemadzibaba unofana kuratidzwa unofana kunamata ngati handisengeti chikara ini handisengeti chakadaro indikunamata mwari natural ndozvandokuita handidi saka nyaya yatataura pano ngaipere papi yapere pano handikuyiwa kumokono tawirirana tawirirana ndopana kamva ndamuti handina ndangokuita chitsotsi mai baba ndo akandiudza kuti ndikufe saka ndakufeya saka wabvambudira pachena wabvambudira pachena wanzi sure kati zvandakudza zvaichiti ndachikunyepera nyaya kuudza ndo zvakaitoitika right saka baba vakationa kuti ndakamira kugedhi nomufana vakaona kuti vanhu vataurirana ndobva kuti tikutenda mapurasi izvezvi vaingona conversation kuti pane serious conversation tikuti mapurasi izvezvi vatorongedza bikira mutakuro ana mai bika mutakuro kuti endei tapinda kuti tafamba tayambuka munyati ndo pakazoti shamwari mukomana wataura naye ndikati mukomana ndakataura naye ndakakuona pa ndikaona apa mimi mataura nyaya dzenyu makurukura zvaita zvakanaka ndikati okay sure takakurukura ndobva tafamba takadaka rimwe dhamu rinonzi misisi ndobva taenda rimwe bani rinonzi ZHOMBE rinonzi bani ndakukanga mudhadhadha pakananga taenda kuvillage 4 saka takumida kuvillage 4 vakabva vanditi ivo nyaya yataurwa nemukomana ndechokwadi saka inini panapa pakati pesango ipapo pakati pesa kuti wainge washiri dzichema tsvi uri ukatarisa unoona kuti ukaona munhu waiona munhu aitsvaka kombe ngati mombe yako yakarasikati kutsvaka kombe ukaona munhu imomo kuti unongosakaidi munhu nantu aiwa kare saka now I'm ready now kunditoita handover kwauri mukoma roba zvakaitika ipapo pakaitika drama ndakagara pasi nchinokora mhavhu so mwaya mudenga so kura hembe kanda pasi so tura makwenzi so katandidi
Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV with Robert Tapfumani. It's a hot October day. Thank you once again. Thank you very much for following us. Thank you for subscribing to our channel, ZimNewsBeat TV. The advantages of subscribing is every time when we premiere something, every time when we post something new, you'll never miss it. You'll simply get a notification. Pachano pano ndipo patinokupai nhau dzakasiyana-siyana, nhau dzinoitika kumatare emadzimambo munyika uko vanenge vachitonga nhau dzemudunhu mavo. Kozoto zvakare tinokupai matare uko kunenge kuchibatsirwa mhuri kana munhu mumwe chete kumadzitare emadzisekuru nemadzimbuya, madzibaba, ana papa vakasunungukawo. Izvi tinozviitira kuti munhu anozosarudza kuti inini nechitendero changu, inini zvinhu zvangu zvandinobhilivha, regai ndinobatsirwa nasekuru ningi, nagogo ningi, namadzibaba ningi, naprofeti ningi, nekuti ndiri kuona kuti vakabatsirawo imwe mhuri ine dambudziko rakada kufanana nerangu. Chimwezve chatinokurudzira ndechekuti kunoitika nyaya idzi kana muchinge makwenda kunobatsirwa, zvimwe zvacho zvinoda mwoyo murefu. Unogona kunge uine dambudziko raane 20 years richikutambudza, asi kana uchinge waenda kunobatsirwa ubva wati ripere ne20 minutes. Tinonzwa vamwe vakundifonera, ndasvika pano ndazodai handisi kubata zvakanaka, kana ndasvika pano ndangoita 5 minutes ndine munhu waMwari, manje zvinozoita here? Mashandiro acho anenge akasiyana, uye zvakare isusu hatingakwanisi kuzoti kuna papa kana sekuru kana ani ko uyo munhu made kumukurumidzira kana kuti munhu uyo miitire munana aite sei adzokere. Right, ndofunga mazuva mashoma apfuura makaona nyaya yatakaburitsa yekuZhombe, apo sekuru Tazvo vakaenda kuZhombe kunobatsira mhuri yekwaMugwagwa. Vakazobatawo vaviri kana vatatu vakanga vaine matambudziko ikoko kwavaibatsira. Chaita kuti zuva ranhasi titange kutaura nyaya iri pano, tiri kuda kutaura nedangwe RaBishop Mugwagwa anonzi Reston Mugwagwa. Ndofunga vamwe makamona anga akapfeka t-shirt ye-white yakanga ine red neto black zvishoma. Reston achitanga kutaura neni kusvika paakazobatsirwa nasekuru Tazvo, panga pani yatingati 1 year 6 months achiuya achibatsirwa achidzokera zvichiramba zvimwe zvichiita sei. Tataya Reston, uye timbonzwa kuti nyaya yakafamba zvakaita sei, uyewo zvakare uve muenzaniso kune vamwe vachazange vachida kunobatsirwa pamberi apo. Mukoma Reston makadi? Ndinofara makadi mukoma Robert. Kuti makorokoto here kana kuti? Makorokoto chaiwo machena aya. Zainetika ka patinoburitsa nyaya dzidzi, kazhinji tinoti tikanoita kuti ma-interviews tomboisa pasite, tozoenda kwana sekuru toita. Saka pazhinji patinoburitsa part 1 tinenge tane part 2, kwa tinenge tine part 1, part 2, part 3. Saka vanhu vanoti kazhinji tikaburitsa part 1 ka vakazaona taenda nemunhu yako kunobatsirwa kana nasekuru nzi takakuudzai ana sekuru vanenge vatoona pasocial media zvavari kutaura zvezvichi. Saka patadai ringatitange nechi nekokupedzisira tidzokera kusure takupedzisira nepart 1 yatakupedzisira right. Titaka kutaura tese Reston pembe dambudziko rakanga richiri kunetsa uri kuSouth Africa ranga rakamira sei? Mukoma Robert, dambudziko kuSouth Africa rakandisvikira ndakarivara ndisingafungiri. Ndakatosimba ndichitoshanda ndisina dambudziko nemhuri yangu, asi musi wakatanga kuya dambudziko rakaotenga kuya ndakavata kuhope, ndakarota ndichibatidzwana ndichirwiswa ndichibva ndadyiswa. Saka ndadyiswa nguva dzandakanopepuka, ndapepuka malips angu aya akanamika uye ndichiratidza ndiri munhu ambopupa furo. Saka mudzimai wangu ndakatomuudza ndikatonogeza kubathroom kuti ndapupa furo ndakavata kuti asinge munhu arwara nemimbo chii, uye ndadyiswa panandivete. Kubva musi iwoyo zvinhu hazvina kunimirira zvakanaka, rakava dambudziko rakakura. Saka after that incident yakaitika ndikuti kuchechi kwataenda, samusi takadzoka kuchechi nenguva ndobva tapinda mumba, takawana mumba mune chidhambakura chiya chine musoro chinoita blue chakakura kudai. Saka chakangati pamadziro kumusoro kwefiriji chakativhundutsa kuti chabvipi uye chinhu chakurira kupi South Africa chapinda sei panapa. Saka madzimai akanditi tora chitanda uchirove, ndikati ndotota uchirove. Saka madzimai akati tora mvura yemunamato uchimwaye. Shuwa takatora mvura yemunamato ndokati tachimwaye papo manje chakawira kuseri kwefiriji. So kuti tisunde firiji tidii, takati toita sei ndiri kutya bhozi nokuda kweprevious dream dzandadi
dzandandarota mandoita sei panapa samudzimba akazoti hatisite mwamva tisei timbonotenga upfu tochitodzoka vatenda kutenga upfu hwedu ndivatadzoka takudzoka takangovhura door mita inside tipinda mumba takaona chidhambukura chiri papo chakatofa but chichiratidza kuti chakafa kudhara chinhu chindicho chatamwaya mvura but pochiratidza chinenge chafa kudhara inda akati ndo nani yatakuona we saka tangotora tikatsvaira taurawo tikatora tikachikandawo mubhini vatagara usiku hwacho ihwohwo ndarota bere richibva rasvika pamukova asi rakatadza kupinda mumba but ndichiona kuti iri bere but bere rakatadza kupinda mumba bere yandobva radi ndobva razongoenda madzimai ndo matambudziko andodi andiri kusangana nawo asi chitika ndechekuti pamazuva iwayo ndakabva ndakamuchira foni yakanga ichibva kuZimbabwe ndimunun'una wangu anzi Steven ndiye anobekwa nababa mwana wabamunini saka akafona ari paJoe aigadzira matai ari paside peroad saka ndobva ndifonera kuti mukoma ndaita problem ingava yei muningina sikanzi dambudziko ndinaro panapa ndiri kuti ndanetsana namudhara asi iri nhaweki yechechi saka asi vanditi mwedzi uno unofa ina handina airtime chiitai kuti muve neairtime mugondifonera ndozvanyanya kutsanangura nyaya yese foni ndobva yadzima saka ndati alright zvakanaka mufana chadi ndichazofona saka tangobhaya time ndikumbogezawo nokudii nokuzobuda kuzonotenga airtime kuchizofonera mufana wauya foni haisi kudii haisi kupinda kufonera mufana wauya foni haisi kudii haisi kupinda toita sei paya alright but ipapo hana yangu yakarova mataura ita mufana wauya something chandakufira which is bad ndangoona madreams andachidi chingosangana nawo saka mufana anonzi Thomas anotedzera mukomana ndiye akazondifonera aona mamitsi koso mukoma muna muri kufonera titori naye mota zviti mutakura titori naye kwikwi atorwa nemota amheni akararama ndakapera power ndikatowa mabvi kubvunda ndakadedera mudzimai akazosvika mumba chona ndakatodedera ndikutoni tizi ndikati Steven nomo wamataura mai manje kati kuchisina Thomas andifonera chita kuti ava mutoka nemota uri maine ukwekwe arohwa nemota panga achigadzira mota yake saka ari paside peroad saka takuti maine kuchena hospital alright madzimai akati try kufona ndokufona fana kuti mukoma Steven atodeclare dead atofa ndakarwadziwa asi ndine secret yanga iri mumwoyo mangu secret iyi ndasingakwanisi kuitaura kunani chero kumukadzi wangu andakumuudza nokuti chiraramo chandakaita ndiri pamusha chakava chiraramo chakandiomera nokuti panga paita incidence yekuti namudhara tatisi kuwirirana saka chakatipa kuti tadze kuwirirana baba inyaya yekuti vakati iwo kune mombe dzakabiwa kumapurazi samapurazi kuenda kweko kune mapurazi anonzi ana John ana Martin uchiuya kusvika kuSosombe uchisvika kuDoneni kuna Venice Mine saka area idzodzo saka toda kufamba tichitsvaga mombe idzi saka takafamba mazuva amodzi anotora 10 days tichifamba tichienda dzimwe dzenguva tichairarako tichididi saka baba akazotama zvandikuita izvi ndikubhaya time kuti weneni wakakura usina neni wakura uri kure neni hatingamboita kura tose saka ndikuita izvi ndikuita kuti tijairane ndikuona kuti hauna kudi kundijaira zvakanaka mombe kubiwa dzaiveko asi takazodziwana mombe idzodzo kuti matsvagiro amaita mombe manga musinganyatsotsvaga zvekuti muwane mombe tuwane mombe ndizvo ndakazoona baba vakazobudawo pachena vakati ndiri kuita kuti iwe neni tiumbe ukama wakakurira musha kwamai kumusha kwana mai mwana wamukadzi wava wangatezi wangasiyana naye andimaona manje saka indakangozvigamuchirawo ndikati zvidi hazvina kuipa zvakanaka asi one day taisumuka kumba zvokuma 10 kana 11 tofamba kudarika kunonzi kuZhombe topinda toyambuka tutofamba noti PM tutofamba usiku hwese todarika vana Zhombe toyambuka vana Zuzumbi kusvika tasvika kunonzi kuVillage Team takutosvika kuBF mine ndokwaiedza takusvika papo
kuti saka vanhu vakaibvunza iwe Mugwagwa wofamba ndi mwana usika nguno usika ngwa iwe hauna kuvata iwe ufamba usiku iwe saka I remember that day ndichifamba ndafamba mberi iwo vaisaka kufamba mberi vaifamba sure I remember ndichiwa kuti paside pangu apa pane munhu apa but munhu uyu ansikukwanisa kuona kuti munhu here but certain time yandakazofira kuti inyoka iyi ndikusvaya nyoka saka when we come home ndakataura Stephen wewe kuti mpana pandofamba mudhara ndikufamba njimbofira sometimes 3 but ndofira kuti ndikusvaya nyoka hayi mafambira kuti ndinofamba usiku nanjala saka Stephen munhu angari close namudhara vaiwirirana kuti vaipinda vese iye ndiye angari muprofita wavo saka Stephen akasvapa kudza mudhara kuti mudhara pamurifamba nemukomana wewe mukomana kuti arikufira kuti munenge muri 3 kana kuti sometimes arikusvaya chi nyoka baba zvakavabata zvakavagumbura vakandidana vakandituka wataurira izvozvo wataura sei chocho mutauro wakadara ndiudi zvakashata izvozvo handizvidi baba sorry ndakangotaura nemufana kuti ndozvandangodi zvandangofira saka tangoita 2-3 days ndobva zoti panyaya yataitaura yaka ndine something chandoda kuudza but yemunhu nenyoka vakuda kuitaura in other way manje yemunhu yenyoka inenge nyoka iyi vakuti nyaya iyi ndiri kutya kuti ndikudi ndikuudze but pane mwana anogona kukuudza but nyaya iyi inozikamwa nini nemufana uyu namai vadoko 3 chete iwewe tauda kupinza pachikwata uwe wechi4 but kana wapinda pachikwata iwe toda kuti ugovalida saka nyaya yacho ndiudzeka svikanzi no sometimes ndikwanisi ndikuudze because iwe sometimes iwewe kana uri pachechi zvezvi tikakuti paridza maparidzo aunoita aya panoita lightning inotrowa maziso inotitosora so togona kuira pasi and that speech yanga iri second time kuitaura iyoyo first time yakatanga kutaurwa neMuBishop anga ari mukuru ainzi Mulongoti vambopinda nemwe ainzi Mulongoti saka Mulongoti aigara kumasasa pake saka pandakaparidza akataura kuti iwe mwana waMwanamike unoda kudii hauna kukurira muchechi wauya manje unoda kudii wati wana iwewe takumanhenga tenga kwemutuko kumanhenga tenga unokuziva ngati ndokuziva saka ndokwataro saka iwe wakutema nedemo pasapa mutuka dona unofuka tunopona ndikati muchereve saka zvandataura nditobvunza iwe kuti zvinoreva ndobvunza vamwe wako kuti zvinoreva unotamba navo ndasvika kumadhara zvokuta kudiwa ndobva zoti ukaona mabhuri matatu achifura achiwirirana achitamba achidii ukaona kukonana chii ndikati pamwe pane paita hadzi yauya zvikazi no hapana hadzi but ari kuwirirana mabhuri aya matatu ane makore ari ese but akuzokonana chakonanisa chii hapana hadzi ndiudze kuti chingava chii ndikati achimbobvunza ndobvunza akabvunza vana vake vamwe varipo kuti kuchiva komana vakatadza kupindura kuti hama ndikadii ndobva zonibvunza ndikati pamwe ukuru zvikanzi saka unoda kudii saka mukuda kuti ndofunga ndoda kutora ukuru hwenyu panapa zvati maitiro kwani anomira zvakanaka saka apa vanga vakutaura kechipiri manje kuti paunoparidza tinoona lightning kumeso kwedu lightning ichitire zvakanaka saka unofanira kuratidzwa Mwari waunofanira kunamata kuti Mwari waunonamata unofanira kunamata Mwari wamadzibaba wako waunoratidzwa kuti uyu ndiye Mwari unofanira kudi kunamata kuti kunamata Mwari usingadi usingazivi ipapo ndakaona kuti apa ndauda kuendeswa kuno kusiri ndiko apa apana kumira zvakanaka right saka vakabva vandipa task zvazi unoona mufana uyu vakamutaura nezita mufana uyu ndiye wandoda kutotaura naye uchafighta hard on your own you must make your plan your own kuti akuudze nyaya yacho because nyaya yako ndeye yako nokuti zvinhu ndezvako ini zvinhu ndikuitira iwewe ipfuma yako inhaka yako yandikuitira saka unofanira kutaura nemufana afanira kukuudza but sakamuudza usaudze anyone saka wamiri uchaita sei ati okay zvakanaka saka ndakatora mazuva mufana ndisina kudi kutaura naye ndobva uya back kwandiri ndi kumapurasi ndivatena mapurasi wandibvunza wataura nemwana wewe ndikati handina so wari ngati anditomboona kuti ndikamuapproach sei so no must do quick because we ndinonokera nguva irudi iri kufamba wala zvakanaka tadzoka mufana ndazomuona ndabva ndamuapproach saka ndakamuapproacha tiri vatatu ndipapa nemumwe mufana waiwirirana naye tiri vatatu saka ndobva ndamuti shamwari ini sometimes kati muchechi
ndoita madreams ndogona kurota ndichindarota chakati but zvandorota zvichiitika muchizoona zvaitika zva kati pane chandarota manje but ndamunyepera chandarota manje chiri kundinetsa but chandinetsa manje ndanzi iwewe une secret yaunofanira kundiudza but secret iyi wakanzi nababa usaudze munhu wakanzi namai usaudze munhu isecret inoziva iwe namai nababa but ine andiudza anditi iwe ukarega kundiudza secret yeyo hauna mazuva shamwari ukufa Sambala akadedera saka mati kudii mutanda mazuva ndiri kufa ngati saka akamboramba ngati ashamwari inda kudi ndakwida ndapedza ukafa ropa rako hariri tungu pamusoro kunongoziva ndozvinoparidza chitoro chechi sure ndangofamba idhiseni vati mukoma uyai ndobva uya but nyaya ndiri kutaura Isaac ngapi pano mupana umwe ngapi pano pakati wazviitika tataura nyaya tingwani vatatu isi tiri vatatu zvedu hazvibudi kuvanhu kwewo muri vatatu namai ndimunomboita zvenyu muri vatatu isi tikuita zvedu tati Isaac pano unongaudza vati handina saka iwo vapano ungaudza taura ndobva vati secret iripo ndekuti panapo pane nyoka iripo asi nyoka iyi inoshanduka in form of anything inogona kuita form like angel inogona kutomira inogona kutotaura newe ichitodai maokoso masai but muspirit takambozvitry but imi makaramba iwe shamwari mambonditei spirit ndikaramba ndikati zvakaitika sei saka nzarimona imba yatopindira chichihombe iyi ndikati mumba imomo makapinda vanhu asi mumba muri murima muri dhaki vanhu vasingaoneki saka mutemo wekuti vakuru vanopindira pedzisira ndo waishandiswa saka paukuru huda kupuwa iwewe manje iwe waifanira kuzomira mberi then babasuri iye woita wechingani wechitatu asi inini mberi kwangu kunenge kune dhati nyoka iyo asi vanenge vari muchechi havaioni patinopinda saka macheya anorongwa kuti iyi haizogarwa nemunhu vanhu havaoni vanogona iri empty ndoyenyoka inenge yagarwa nyoka iyi ndogara apa yaitwa hendofa kwandiri then baba apa iye apa pamoindawo ndizvoita chechi yati iwe unenge uri kunyepa skanzi chokwadiwo handisi kunyepa icho ndo chokwadi chacho sokuti izvozvi izvi imi mofanira kutosubmitigwa nyoka iyi mova muchigara nayo muchengeta nayo ndikati shamwari uyu ndiye anonzi Satan ndiye Diabolos ine handinamati Satan ine handinamati Diabolos saka ndiye mwari ainzi mwari wemadzibaba wanofanira kuratidzwa wanofanira kunamata ngati handisengeti chikara ini handisengeti chakadaro indingonamata mwari natural ndozvandokuita handidi saka nyaya yatataura pano ngaipere papi yapere pano handikuiwa kumwe kuno tawirirana tawirirana ndopana kamva ndamuti handina ndangokuita chitsotsi mai baba ndo vakandiudza kuti ndikufei saka ndakufeya wabvambudira pachena wanzi shuwa kati zvandakuudza zvaichiti ndachikunyepera nyanzoto kuudza ndo zvakatoitika right saka baba vakationa kuti ndakamira kugedhi nomufana vakaona kuti vanhu vataurirana ndobva kuti tikutena mapurasi izvezvi vaingona conversation kuti pane serious conversation tikutena mapurasi izvezvi ndobva vatorongedza bikira mutakura wana mai bika mutakura kuti endei tapinda kuti tafamba tayambuka munyati ndopakazoti shamwari mukomana wataura naye ndikati mukomana ndakataura naye ndakakuona pa ndikaona kuti apa mimi mataura nyaya dzenyu makurukura zvaita zvakanaka ndikati okay sure takakurukura ndobva tafamba takadaka rimwe dhamu rinonzi misisi ndokubva taenda rimwe bani rinonzi ZHOMBE rinonzi paona mudhadhadha pakananga taenda kuvillage 4 saka takuenda kuvillage 4 vakabva vanditi ivo nyaya yataurwa nemukomana ndeyechokwadi saka inini panapa pakati pesango ipapo pakati pesa kuti wainge washiri dzichema uri ukatarisa unoona kuti ukaona munhu waiona imo munhu aitsvaka kombe ngati mombe yako yakarasikati kutsvaka kombe ukaona munhu imo kuti unongosakaini munhu nantu aiwa kare saka now I'm ready now kunditita indiovha kwauri mukoma roba zvakaitika ipapo pakaitika drama ndakagara pasi nchinokora mhavhu so mwaya mudenga so kura hembe kanda pasi so tura makwenzi so kati handidi handidi kumbozviwa izvo kana kuzviona kana kudi handizvasitomboda ndibva ndanonga imba yangu noma ndatotora U10 ndakutodzoka kumba
ndichicheuka ndatowa 100 meters away kwavari ndakaona vachifamba vachitevera. Takafamba kubva ikoko kusvika tanoyambuka rukova rwese, kuyambuka maraini ana Mungu, kurambuka Senkwasi, Zhombe, kusvika kumaraini ekumba. Takusvika kumba ndipo vakaita kumhanya. Zuva rodai kuma3 ndipo vakamhanya kumhanya ndipo vandibata. Saka vandibata ndipo vati mukomana uri kuona ruwa wangu ndio mune pfuma yako. Waramba nyaya ndadi ndakuudza. Hauna chaunoita, hauna chaunobata chinofamba upenyu hwako. Kusvika wapinda mupi? Mawa wangu. Wapinda. Asi ndine secret ndakuudza. Secret ndiri kukuudza nemhaka yekuti ndokuda. Kuti denda risingakudika ndaingokurega unofa kana nhasi unofa chaiwo. Pane mhaka ndokuda. Ndinoda kuti utore basa iri. Unofunga zvakanaka. Nyaya yeudzi mukadzi wako. Ndoziva ipapo uchisvika kumbosvika uchitenga udza chii? Mukadzi wako unobva watofa. Nyaya yeudzi munhu for 5 years ndo secret ipo. Ukaudza munhu within 5 years unofa. Saka ipapo manje ndo pakatanga madrama. Ipapo pakatanga madrama mamwe kuti yakava fight yekuti mai vakatadza kuziva kuti mwana nababa vari kuisa kudai chii. Vanhu vanotadza kuti kuti baba vari kuisana kudai chii. Manext door achishauta unonetsa mwana kudai chii. Mese manga mine secret iyi. Indandire secret yangu kuti nditaureka. Kuti nditaureka ndikufa. Nduva uchengeta 5 years. 5 years. After 5 years ndo ndizoidi. Ndizoitaura. Kana chiri igore ripi zvakaiti? 2010. 2010. Alright. Yeah, 2010 paitwa World Cup South Africa. Yes. Wa World Cup ndine yangu World Cup. Right. Saka ndakasvika pakupanishwa. Ivo vakangofunga kuti mukomana ndauda kumupanisha kana ndamurwadzisa achasvika pakuzobvuma. Auya kwanziti baba ndabvuma ndakumupanisha. Saka ndenda vakakastendi kangu ndakaimba yangu ndakutogara kone mudzimai. Kuti ndiwane mukari kuti ndoda kuita garden yangu. Ndikupota murume wangu. Vakanditi no, iwe utende kuita garden. Tsvimbo ndedze mombe. Hapana zvinoitiwa. Kundi ukauda garden indanorima mugarden medu mombe. Saka ne garden hombe. Ndabva ndinorima garden. Unza hawo torima nedu. Totorima kuzadza garden. But musoko kuti murume unotano kunzi iwewe munhu autani chi? Muriwo. Autende kutana murume. Ukangopinda amena ako. But inokuziva secret iyaye yokunzi unofa. Pane chikande kuti sure handifani kupinda apa. Ndokunosangana nacho ndikarumuka ndikaita sei ndobva ndareka. Saka there's time yakamboti kune chechi ida kuitwa kunzvimbo inonzi kuGigeni kwaitwa chechi. Ndo atati ino chechi antukuenda. Chechi chishanisana. Ukuramba chechi yangu. Azviiti. Right kana waramba kuenda chechi da kupanisha. Garden yese da kuwana yanga mamuru na agasira kuti October. Da kuti urime chibage da kuwana chibage chabuda chadaiwo. Isita kuenda musangano iri 14 days samuday. Da kuwana chibage chabuda chadai. Kuyiwanga usirwe kumusangano. Inda ndaramba kuti handisuda kuenda musangano. Saka iye parliament kuti warambire kuenda. Alright. Inda kuti mana mutira kuita zvona mateni zvanisikuda bosi ndaziva kuti paruna matochi Satan. Saka ina ndisikuda. Saka ndokuti zvaramba iwe ndokupanisha garden yese ndoda kuti uirime. It's almost yakakura kana eka garden iwe. Sure garden iwe ndakairima sure. Ndikajara chibage ndikadiridza. Ndaimuka kana kuma 3 kunodza garden. Ndikatedza kuipedza ndozoti 3 futi zvarodika kuti release. Sure chibage chakabuda. But musangano wao wanosara kuti 4 days utopere chibage chabuda. Ndobva ndangofunga kuti rekanditevera kwakaenda ikoko. Ndobva ndatevera. Ndobva ndirasika ndisikakuzivi kuGigeni wacho kusvika ndadii ndanosvika vakavhara wasvika wauya wasvika ndasvika vanhu vafara. Alright. Saka ndo wapera tadzoka kumba vadzoka wana chibage cheshe dai. Iyo wakanga watori makati akatori mwana kasenda chibage chare. Sikanzi enda mberi nekudiridza. Ndakadiridza chibage ichocho. Kusvika chega muchigwa nemvura kunaya. That was I remember kuma 22 23 December. Bokuchaya chakachafa chaibva. Ipwadza tobva zitoredi kujikiwa. Saka ndobva vandidana ndikaenda. Sikanzi chibage chaibva kwa garden. Ndati handizivi. Sikanzi mai vatanga chibage chaibva. Pane mutemo uri pano. Iwewe kubva nhasi uchatendeki kupinda mugarden. Hautendeki kudya chibage ichocho. Hautengi kudya kanapwa. Ndobva kuti cross all
ubva dai ukangopinda mugadheni mune nharo uri kufa. Saka inini zvakatoshamisa vamwe vanun'una vanga ubvire Steve vandoti mushakabvu aive pakasvara kumkoma nyamutaura nababa ichi yati wangoihwira wega ndingakutaurisa muri kudizwa kwamaita muri 1 ipanjimenti yekuti mwana mu1 ndiye munina wekuchengeta secret ndimuni 1 saka iwe uri 1 kati andozviripo ndoita sei saka mfana kati atondo ini blaza ndoita ndikanotena ndoenje kupai nokutima ndoenje kupai kamfana kadika kati munina rega andidi tutema uyochindipa tedza mutemo wani wow iwe kwachitema uchichikaika kana umwe chema chikanga wache it's fine no problem simba mukaka mfana uri simba rinopera simba rodzini handicho chakutojiwa mazuva ano chinooma ichi makuti zakuchika chatooma asi simba ndineti ndinaro chinoite problem alright saka mfana muchakabva kusoshaika uyu ndobva tamudza nyaya iyoyo akazoenda kunotanhapwa mfana uya ndobva adzidya chibva kugadheni achiuya kumba achidya achisvina ndobva adarika nepaimba yandodi yandora samudana ndobva wawa twatemwa chi ndobva kungwa ndi vakaita kubata demo watema chi ndakakuti usatemi vakapenga ndakapanga lifetime yekupenga yatoti ano baba inini muri baba but zvamakuti asisi ndiso handina kutemapwa handina kutyapwa zvamakataura zvino ndizvo zvakaita asi kana makuya makundipomera zvinhu zvandisingazivi handizivi makuya ndidi zvikasaka uda kudi uda kundirowa here ndikuona kuti ninge uda kundirowa ndikati no asi uda hangu kurowa but ndikuona kuti apa ndasati ndambokubva kwese zvoita sati ndamboratidza kuti ndagumbuka apa ndagumbuka zvandigumbura po ndarwadziwa ndobva vabva ndovadi ndobva vaenda shuwa handambojapwa handambota chibage kusvika pakadi apera pa saka nyaya yanga iri kuti wakarambirei chi kugamuchira saka incident yapera iyo pakazotanga drama rekuti ndakatenga chipfuwo sembudzi ndikatenga chipfuwo chikauya vakaziva ndatenga chipfuwo ndodaniwa kumba uya kuno ndoenda kumba vanhu vose vadaniwa kunzi munomuona ateerera ana murairo handizivi kuti munhu akaita sei hapana nezvaari ndokurwa nezvana zvitukutuku izvi ndawambudza kuti meme mbudzi yani kuti ndeyangu waibepi kuti ndakuiba ndaitenga iwe kutenga mbudzi saka sei watenga mbudzi ndaundiudza kuti handizivi kuti kana ndafamba ndikasanganisha ndaona ndofanira kusiya ndomanya kunu ndoripota here kuti zvanzi hautendekwi saka ndo handitendi kuita chipfuwo here pano pamusha kandi zvikazi pusha noende wangu saka mbudzi yapinda musha mangu usina kundiudza ndisingazvizivi saka ndakuti ndichikudza vamwe vese vakateerera iwe mbudzi haisisiri yako mbudzi ndeyangu iwe uchina chi hauchina mbudzi ndivandati kana zviti ine handakupai mbudzi kana matonitora manitorera kana manibira ine handitenderi ndakuti mbudzi ndeyenya ndizvigamuchiri izvozvozvo the very night iyoyo musi watatara mbudzi inobva yakadliwa nebere imwe mbudzi vakaita yekusunungura ivo pamutiso ikamhanya ichinobuda gedhe chinda ndisipa wakati baba wasunungura mbudzi yenyu vachinda saka mbudzi yatobuda dai ndakazama kuti manditendi itsvake ndakaishayiwa kwakutozongoona kuti mbudzi yakadligwa apa makumbo amungu kuti aringe biri kuti gava rakaita chi mbudzi okay saka ndambogona kuti achinonzi chipfuwo handina ndakamboedza kuita huku but dzaita panongoita chinhu chinongopinda chodzuruma dzese dzongofa dzese hachidyi kungodzuruma dzofa chete saka ndaishaya way out kuti ndodii munoziva kuti ndakasvika nguva nemudzimai yangu yekuti ndakadya mashizha emabrosi mabrosi ndashaya muriwo anodyika zvakanaka ndakasvika pakuda pamusha pevanhu ndaitenhama mabrosi vanhu vasipo ndotoisa muchipepa chishuga ndotoenda kumba ndiri pamudzimai utocheka cheka utoisa murifubika utowa muriwo itodya ndakadya mabrosi maybe for 2 to 3 months saka mudzi wemabrosi akashamisa kuti muti wangu uri kupera mashizha taimiti muzukuru asi ane gadheni kuti ndimiti ndipo muriwo ndidi anaona mari apa handini zvekukorokoza zvoita vamwe vachinda mugodhi vachididini ndikuti zvazvimwa ndiri handisikwanisi saka mukomana uyo akatoda kutemira munhu akutema chi mashizha angu asi munhu anotema uyo nguva atemera nguva saka angoita sekuti abva pamba ini ndobva ndatosvika ndakutotana kuti muriwo wako pakunojitika paya pamukomana abuda mumba yes wakabata chisaka chako kuindipi sekuru muzukuru uri pano kuinda
kata no person kushandisa ndi kuti kata tichi mbuya kwanu vanodzurisa flow nayo mbau zvikanzi ndi kumba yatawo zvakanaka atafana kuzvitaura taura pozi aida kunoona kumba kuti iwewe mashota every day panodzuru wari vachiziva mabhuru vakaita sei ndokuida kumba ndokusvika kumba madzimai agara paida kuti madzimai ziva kusabudisha kuti cheka kutukana mboto kuti seku nikuti mashia kugadzira mumba muchitobika ndo muri wandu handinoona sekuru wako akandirambidza kugadeni ndoo ndakarima huona muri wako kuti uchitani wavatandita ndodi ndopai mukadzi mwana wochi chachokwanzwa nemabhurosiwo sori chamwana ichitokubira mushawo chikanzi sekuru kwengo yakadini kati kwengo yawakaona kuti mamashizha ari kupera muti ndozvinaishita chikanzi akachema mukomana yakati sekuru nyaya yenyu haina kumira zvakanaka but ndiri kumbira tiende kugadeni takabva taenda kumba taenda kugadeni kwake ane gadeni iri pakabaniso zvikanzi mubhedha 1 2 ndenyu mbuya mubhedha 1 2 ndenyu muno munopinda muchitana muri wenyu muchina kudii handidi kukuonai muchidiridza muno kana muchiona kutana kunonetsa mutuma chimwana chenchikomana choya ndochitana muri wechipa mubhedha handiutori nikutengesa nyakwadai ndindoudiridzwa ndindouspraya ndindousauka ndindoita zvese chenji kungotora chete muriwo muchinodi muchinodya siya zvemashima bosi takasvika kumba nemudzimai soka tinenge yakati takasheya matezi takada kuchema mukomana uyu abva nekupi handiti right tiri kusekutaura kwandaita tichitanga program tiri kutaura naReston Mugwagwa Reston rinova dangwe raArchbishop Mugwagwa vekuzhombe vechitenderano chevapositori uko kwakaenda sekuru tashu zvavakaita makazviona sekutaura kwandaita tichitanga program tati aiwa kazhinji patinotanga kuburitsa maprograms aya vanhu munoti aiwa ana sekuru vanotanga vaona nyaya idzi vanotanga vaita sei zvakati aiwa alright taneta nekutaura sekutaura kunoita sekuru tashu vanoti ina handipindure nemazwi asi ndopindura nemabasa tikati aiwa isusu rega timboneta kupindura nemazwi asi tipindure nebasa tikati Reston huya umbotipa nhoroondo yeupenyu hwako yakaita kuti uzovavarira kusvika pana tateguru tashu ugoita mazuva zvakare usingabve pamba pasekuru tashu pamwe uchinzokanzibva inotsvaka mari yakati wodzokera kuSouth Africa unoshanda kuzosvika wakwanisa kuzomudza tateguru tashu kuenda navo mumusha wenyu wezhombe nemukadzi makutombodyiwa mavheji akanaka saka gore roro ranga rakaita sekuti vanhu vaipiwa chikafu nehurumende ranga riri nzara saka kwakaita munhu akashanya sadhere kumba saka mudzimai ndobva aenda kuna mbuya amai vababa kuko hatina chibage satikumbirwa bagedhi saka vaipa kupiwa bagedhi baba vakapopota kuti nderei ndozati mukomana uzasuka kuti anachipa kunzi handipi imbwa chikafu changu handipi imbwa sadza ini popota mbuya vakati iwe unotaura sei kumwana kakudaro mashoko pakutaura saka the moment yavaitaura munhu uye anga shanya uyawe akaona zvikamubata saka pakapedza nawe yaida akabva hadi abva pamba asi akanotenderera akateera mudzimai wangu nekusanga wachona kuti mudzimai wangu wakufamba sei svika mudzimai asvika pamba iye ndobva azosvikawo ndobva andimuzivi munhu ena asingamuzivi ndobva nimhorosa akati handiwe pane nyaya yanga itaukwa iyi kuti mukaya kudya chikafu chichi chibago chichi hachichimboitika chii chako munhu kati handi baba wangu pakudii kati handini firstborn yavo sondiwedangwerawo kati zvanzi iwewe zvanzi hazvirambiki shamwari makafanana makafanana chaizvo hazvirambiki but shamwari zvandibata but ndichauya panapa kuma2 kuma3 ukawanda kunoka ndini ndikunoka manheru apa ranga riri kuma5 but atoa kuti kuma2 kuma3 ndichauya panapa ukawanda kanowa noko ndini ndenda noka uvhure to ndikati okay zvakanaka munhu yandobvadi ndobva aenda ichoti mundiwekupi mune wanokusaka kuma3 kudii zeshuwa kuma3 kukasvika ngoro nedhongi munhu anga abva kudhuze nekwatatiri kwakona chifuka kuya nedhongi saka asvika ndobva aburika 6 bags dzanga dziri dzemapfunde shamwari
matukirwa waita andorwadza ndibata ende uchitaura kuti mwana baba ndanyatsoona kuti waona mai apa saka ndangofira kuti ndikudi ndikubatsire ndatotaura neni mukadzi wangu saka ndatora mabhegi andakupa pati tiri kukumbirisa mukai mutsvaire ruvanze rwenyu dhongi dzangu dzisasare tsoka nengori yangu isare tsoka pa kusvika kurodhi akanga auya atuni musikuru wake ndobva vati offroad ndikundibetsera kusamumba ndobva ndaenda rasa ndakamira kuti chii chikuitika parapa muriwo ndapiwa apa chikafu chatouya apa okay saka takatsvaira shuwa kusvika tasvika kurodhi atapedza vatagara takadaro saka mukomana akazoya yake mumusi achitoona kuti muri sei chitautaanza ano ukaona achaperera chadika fifiri kuya kuma ndoba ndakazomubvunza kumbako ndekupi akanidirecta madirector kuti famba so ndikafamba ndikatoenda ndikazonosvika ndikatomuona akatonditi pana kusvika anytime kana washutirwa nechikafu ndokupa chikafu marara shamwana hachikafu hachichikonererwa munhu so wakaitwa zveya ndaudi ndakuzofarira ndaona zvakanaka ndokuramba kwandakazoti iwo havazvizivi nyaya ndikutaura inosikamwa neni nemukadzi wangu neni kana ndauizi plus nasi na Elizabeth ukaiziva kuti mukomana akadya mabrosi mukomana akapiwa chikafu nemunhu akanga wamuenzi zvake akangomuita ngomupawo ndokuramba kwatakaita saka kubva ipapo manje pakatanga tension yekuti warambire kundigamuchira zvinhu zvangu but ndoda kukupa by force saka pakarwara hanzvadzi dzangu mbiri one hanzvadzi yangu aisenza kuBotswana saka musikana uyu akarwara ndobva auya kumba achirwara saka musikana yarwara kudaro vaimurambidza kuya kumba kwangu akaenda kuhospital indairambidzwa kuenda kuhospital but handida kuziva kuti security yange ndiyei saka musikana uyu akasvika musi wakanzvenga akauya kumba asvika kumba kwangu akanoenda nemudzimai akabvisa blouse akati budhi ndine nyaya ndiyakutaura neni ndobva bvisa blouse akabvisa blouse yake ani mwana wake musikana ani mwana one kubva ti ndoda kuti mutarise kumusana kwangu kunei katasonga takuna zvazi no batai ngati no singamboti musikana kwazi batai mutsvage pane chinhu chikukumusana chakandiruma ndikuti chakandiruma eni ndikuti chikudi chikutamba so kunge chikutambisa muhwe chakandiruma musana wangu ndo chiwanya ndakapfeka hembe ndikuti izvo ndikutochiwa saka ndikuti muri kuonei ndakabata so musikana musana so ngati hapana chandikuona pachandikuona so chinhu chakandima musi kuchinziko ndikati handizo so ndikufira kuti chinhu chikundimwa ropa asi pandandiri kuBotswana ndine mumwe murume aibva kuGhana aiprofita akandiprofita kuti kumusha kwenyu vanhu vapera vanhu vafa enda musati matanga but ndaona mwana mukomana akakura asipo pamusha akazoya pamusha unomuziva here handomuziva ndibhudhi so iyeye mwana iyeye mwana ndiye wandanzi ndiye achamisa chiga cherufu mumusha saka iye paanouya achikura hembe ndopanoti chimisa iwewe chiga cherufu chiakanzi iwe ndounomisa chiritofa chete saka umisa inyaya yaudza ndizivi oza ndo zvakaprofita mukati aprofita uri kuBotswana ndimuzana ndoita chicha ndoita so nzai wamisa rufu nditofa pana panzvadzi ini hanzvadzi ndi munhu ari kutofa saka todii zvikanzi ndoda kumboita munhu yamatuka mumwe nzvimbo unzi kusengezi kumwe shuwa musikana akaenda iko akambota madays achina matuka ikoko 3-4 days ndobva azodzoka ndobva auya ndobva azotaura nababa kuti baba kwandani ndichina matuka kundadzi ndiuye nemi muzondisunungura ikoko baba vakaramba kuti ndosunungura handindi ikoko ndinoda unodii saka musikana ndobva andiudza inini kuti ai mimi pamwe ndimbo pandomukira chitaurai nababa sedangwe kuti baba handii kurubatsigwa sisi vanobatsigwa sisi vaita zvakanaka taure zvakanaka ndobva ndaenda ndikanotaura nawo zvikanzi no ini handiendi kuoda kudii ndikati mwana arwara ari kuchema uda kubatsirwa zvikanzi ukakwira mugomo iwewe ukaona makudo unobvunzana handiwavinga mugomo saka uda kuti niwe tinde uko kusvika noprofita zvinenge zvotaugwa uko kwazviwa zvaunenguwawo unoda kuzvidii kana wabata zvanenge uda kudii hapana zvandoita kaimi ndini baba ndimune muona zvete zanzi handiwaona ndini baba ndo zvandoita saka gara pasi shuwa musikana akachema
takagara mazuva musikana kusvika asakwanisi kusvika azoti nibudi pana pandichadi kufira panapa ndauda kufira kwasekuru vangu kunozvagwa mai pana ndingafiri pana shuwa akaenda ikoko akawa unofaka ita 3 weeks ari koko but ini ndaisatenderwa kuenda kunomuona but ndaizoita zvokunzvenga usiku ndoenda ndikunomuona totaura tona bhudhi ndatofa baba varamba bhudhi ini ndichafa asi kana ndichinge ndafa ndiri kukumbira kuti zvakataurwa nemunhu wokugana kuti uzomisa rufu uzomisa kufa kwevanhu mumusha please uzomisa rufu uzomisa kufa kwevanhu izvozvo zvichaitika ndiri kuzviziva zvokuti yaitoti ini ndini wokupedzisira kuti vauraye kutaura kwaiita igore ripi yainga iri 2011 okay 2011 baba muna July saka musikana yadaro manje baba vakabva azoti uri mwezuva iwe mukomana ndichada kuzokuti uende kunotora njodzi yako uko uchasunga ngoro uri 1 woenda kunotora njodzi yako woisumudza uri 1 womuisa mungoro naye panapo womusumudza womupinza mumba muri 1 ndoda kuti usumure ini papa ndo andati okay saka nyaya iya yatanga apa pari kufa musikana panizoda kuitika pandira apa ndomusumudza ndiri 1 ndomuisa mungoro ndoya panapa ndomusumudza ndiri 1 ndompinza mumba achizvoda kuita izvozvo zvosinuri zvikanzi inini kana munhu asingadi ndinoita kuti ade naurai zvakanaka saka zvakaitika ipapo ndakava ndisati gari pamba ndaisadi kuswera pamba ndanenda kuswera ndikumasowe ndinamata ndikumakura kumaminda sabumbusi ndakaswera pavanitaura kuti mangwana ndoda kuti unodi unotakura munhu ndakabva ndatoenda ndikanokwera kumakura ndiri kure saka vakanditsvaga vakandishayiwa vakadini vakapapi nekumba vakadii vakanzwa kuti hako munhu ndakaudza nezuro nhasi apa kuya kune sekuru yavarayira kuti uya kutori mwana wako akuzoperera kunokumba saka vakazotuma vana vakaenda vanodi vatora sisi vakauya navo vakavaisa mumba saka mumba mavakaiswa sisai vanhu zvakauya vakapfeka gemeni zveshe ndobva vakanotorwa nevamwe vafana saka vapinzwa mumba mukicheni mamai vake ivo vakazonopfeka gemensi asi vakauya vakabata rimwe gemensi vakati handeipo mumba tinamata vanhu vakapinda mumba vachinamata family yose vachitonamata asi varonzi vane sitinami vakasumuka vakati gemensi vakabata ndobva vadaiwo ndobva muvhara vachimukavha naro musoro kumakumbo but nguva yakamuvhara negemensi iyanzi akaridza America 1 kuti mai ndobva tichanga kutobudisa ropa mumuromo mumino akufemera kure ipapo vapedza munamata vapedza zvaita ndobva vati sumudzai mupinze mumba aende kuspare ndobva asumudza wobvisa mukicheni ndokuenda kuspare apa ivo vatoshatigwa wese manje kuti ina handirestonapo ndichifanira kunge ndiripo saka I think that was a type of initiation yavaida kundiita ine chikara ichi kuti ndiyo inokama nacho but ndashayikwa ndipo ndobva ndatiza saka indakazoya kumba kuma 11 madzimai akati maiwe matsvakigwa waita pana pashamwari mudhara wakoka akatogumbuka singaiti ngati chazomona mungu andoni mutsari mungu wangu asingati vatei saka kuma 2 manje ndobva ndakawa mhere kuchema mudzimai akati tete vanenge vatodi vatoshaya vatopera bosi pakaitwa munamato vaipo vandudza ndo zvakaitika saka ndobva ndamhanya paya ndakudi ndakuenda kwega ndoona shuwa vatopera saka ipapo vana mai vanga vasirisiri vega maneiba mamwe vanga varipo vamwe vana baunini vana mai vanga varipo vachiona urwere hwangu wakura saka ndakabva ndasvikawo ndakupinda mumba mashaika akati chinoona muyamwe right kupinda kwandakaita ivo vakazoona kuti ndapinda ndopakauya nebanga chaicho vaya nebanga riya vabva vasvika zikanzi right iwewe ndakuti hauna kwaunoenda kufanira kutora njodzi dzako uri kwaena panapa zvino ndazotuma vanhu vasiriwo ngochifanira zvino zvandanga ichida kuita ini pauri zvadi zvakuona zvaitika saka ndakutokuuraya unofanira kuti wofa usina kuhwara pakufa sina chirwere manje but munofanira kuvigwa zuva risati radi rabuda iwewe nyanjodzi yako yaunodisa iwe ya saka nguva yavaida kuti vandibaya nebanga ndakabata neleft hand inge right ndokubata ndabata futi right hand apakarwiwa mukomari
pakaitwa mutsimba mumba imomo pakarwiwa apa vanhu kunze uko havachachemi wafa vakuchema fight vakuchema yeni maneighbor vaive vakapfeka mashoti mapendi vamwe aripo upa next vakauya akavhomora svikei pangoro achirwa svikei nepawindo kuti wouraya mwana iwe wouraya mwana vanga maneighbor akawanda vakamhanya kuzoti naiwe mukagwa wakuuraya mwana ita sei takaita mutsimba umwedzi zvokwara kuma 40-45 minutes tiri momo ndakasvika nguva imwe ndakufira ndakuda kuti give up ndikati handikona kufanika siya mudzimai nemwana that time ndakuda kuti give up iyoyo ndanda kuluza like power banga rakabata apa peyamba hembe yakabvarwa kuti nebanga saka ndo pandakagaina power ndaiti ndikavafosera kudoor vaitsika paend yemadoor frame pasi apo votsikira madoor frame havachakwanisa kubuda vava nesupport saka pandakazoona kuti no support yavanayo iyi chega ndivate little bit kukavadhonzera kwandiri ndobva ndavakandirawo taitotsika pamusoro pechituru pataisawo taitsika tichirwa ndobva ndavasundirawo ndobva vatinowira pamusoro pechituru ini ndibva ndadi ndabuda ndichimhanya saka ndabuda itiza vakabva buda kwikwa itiza ndobva vanonga dombo vakaripotsera so dombo dombo iri rakadaka nepapa kuti nzeve yangu yakapedza mazuva ichipisa so ndazasi padiki diki ndakadaika ndaitongorwa ndikafira ipapo ndobva ndatiza ndikaenda mudondo ndakanogara kusango dzatsa kupinda kuma4 ipapo vanaenda kusango nanogara musango muno saka vanhu vakanzwa kuti wafa vakabva vaya kurufu but vakasvika kuti ko mwana uya wabairi banga uripi hatisi kumuona mupenyu here anofira kupi saka vanhu vevillage vakaramba kupinda mumusha kuzobata maoko vakagara kunze kwemusha ndokagara vanhu vakaita munharaunda vakatendera vamwe vakagara vamwe vakazara mumiti vakati musha hatipindi kusvika taona mwana wangu aita kubairi banga mwana itoziva kuti hauna kumurera mwana akauya chaunonetsera mwana chicho unokusa mwana tsiva aivaona tsiva vaya vakuta kuti hatizivi kuti mwana ibanga harina kumbaya nezvaiti bhosi paabva achitiza hana wataura hana kana wedi but hatiziva kuti wana direction ipi kwataenda indatopindawo musango makuru ndatogara ndatomusuma umo ndandigere mumuti vana baunini vangu vaibva kusaidhira kuna vata vakauya vakadaka ri pamusuma iwo vachidya suma dzanga dzaindausa nditomuti asi hapana akatarisa mudenga kuti andione vakangononga suma idarika vachinda indiri mumuti andakuvataudza vakadarika vakaenda vakasvika kwaya vakati musha hatipindi kusvika 7 o'clock apo munhu akapinda mumba saka ndo pandakazosvika ndakuonekera vakati uri mupenyu ndiraiti kuti hembe ndo yangu takamwa kuti aenda kupolisi chichi ndamana mapolisi chichi ngati handidi ndosungisa baba kupolisi ngatoona havasi kuziva zvavari kuita saka ndingatori munhu asi kuziva zvavari kuita kumisa kupolisi silike ndikunosungisa benzi hazviiti iwoko vatodeclare kuti uyu palo parufa soda kumwe achisvika ndikati na20 nazvo ndiraita ndozvigarira kumba kwangu anoenda kumba asi vanhu vakabva tino isatipindi kana une mutemo iwoyo hatipindi kwangopinda unoita mataro naye umudza kuti hatipindi vanhu unavavo vakati satipindi takutotora nevakadzi kuti titoenda saruvigire wega saka ndopa vakazoudzwa nemamasabhu ndobva vabvuma kuti auraiti saka vanhu ngavauye mukomana ouye saka enda vandati amanherana ndouye ndichatoya mangwana saka mangwana chokusei ndobva ndakazotorwa nevasukuru kuti ende ndobva taenda saka imba yemusikana yakacherwa saka pakunoradzikwa iwo ndobva vati iwe pinda utambira nzvedzi yako udisa stake uvige nguva vakada kuti ndipinde muguva makajamba vanhu 6 vakapinda including yamuzukuru kunipa muri wewe vakajamba 6 muguva saka ndichajamba pachipapa vanhu vapinda vanhu vakati haupindi we muguva vada kudi sei vachida kuti upinde hazvigoni kuti upindewo saka chimwe chinhu chinochicha strange ndekuti ndizivi mweya unobata pana baba wangu kuti mweya rudzii vanobva vada ivo kutaura parufu pacho ivo vari vafirwa nzoti vave munanyarara vobatsirwa nevanyaradzi but ndivo vanobva vada kutaura saka vabva vataura vakati uyu musikana uyu ndamuita chibayiro ende asiri wokutanga before pane mukomana umwe akamboshaya akaita accident arikwa nemota futi vakataura kuti ndamupa futi ndamuita chibayiro sachibayiro chirudzii chibayiro chinobayirwa vana muchita chirudzii zvondingoshamisa vanhu kuti hakuvaisei zvidaro but ine handaikwanisa kutaura kuvanhu secret ipi iyayi but indaiziva kuti panapa panomira zvakanaka saka sitatamiwo vakataura kuti unoona mukuru umwe wechechi imwe ane kambani umberi muno ukaona kuti vane mari pamba pake pakafiwa makuva aitanga 1 pa opucha
kupucha pane makuwa opo saka panapa makuwa anofanira kuva kuti 1 kusvika ku 10 lene rapucha tutanga rimwe futi kuti 1 kusvika 10 lene rapucha tutanga futi mu 1 lene rapucha pafa kuti amunda umakuwa kana zvadaro zvanaka hapana bisikisi rinodarika usina kucha pamurombo pako izvi ndoita iwe ndikati no ina nditi izvo izvi ite mega andigoni saka vanga vane gwinya rekuti uchabvuma chete uchazviita chete saka tangoviga uyu mwedzi woyo imwe hanzvadzi yangu futi yanga akarorwa samwe kumwe akahwarazve vaitondiraidza kuti ndiinde kunomuona ikoko saka ndaita zvokuzotiza usiku ndofamba rwendo toenda kunomuona ndanomuona kwekwe iye asvika kuti apana pane muprofita akatiponaa akati wewe ndounomisa rufu futi iwe alisi ndo zvaitawa kweuti kanzi misa rufu ukandirega ndotofa saka musikana uyu zveshuwa akarwara kusvika asi kumba hana uya kuzowarira kumba mozinandati saka chirega kuya kupi kusaidze kumba warira kuno saka akawarira kuya kusvika azoendeswa kukwekwe akazoshakira kupi kukwekwe but indatora mudzonda kukwekwe kunomuona asi definitely zveshuwa handambomushanyira kukwekwe kunomuona kusvika akafa afa mwana iye akaya futi kuzovigwa kupi mumusha futi ndobva vigwa kumusha saka nyaya yevasikana ava 2 yakandibata although haasi vana vamai vangu kuberekwa but ihanzvadzi dzangu vana vavo vakandibata taiwirirana taiva neukama tainzwanana saka zvakava zvinhu zvakandibata magariro akatanga kunetsa ivo vachitoziva kuti haana chaanotaura bo ndakamudza secretary hapana saka nguva yakanetsa problems kuti yapisa yakunyanya kunetsa kuti ndofunga ndakatombopenga bo ndaigona kuti ufamba sometimes chitaura ndega ndakanzwa chidaro kuti ndofunga ndakatomborasika njere tofamba chitaura ndega tofamba moto kuti uyu mwana anonopenga airtime anonopenga airtime saka pakangoitawo incident yekuti vamwe baunini vandaendinawo vaya vapfupa vandaifamba nawo vakangobva kupretoria ndobva ngoudza vana mwatete kuti iwe mwana uyu anogara zvakadi zvakanaka mufanira kumutora auti aende komana yaka apa accept kuti chadi chamutora but before this thing everything before ndichangouya pane maincident akamboitika pamusha ekuti ndaifarira kurima moza kuti gokutorima ndaimutsa kuma2 afana ndomuta chikundukura ndidzoka nchidii kana chichiza kuti mangwana china chitatu chacho ndosunga mombe kuma2 masikati ndinorima kuma7 ndosunungura ndowe saka incident yakaitika papo ndekuti vakomana ndakaenda nawo vaye4 saka tadzoka tine chikafu chatakapiwa ipapo ndopadei ndakafa ndakadya poison chakandiponesa mukaka utapedza kudya takabva tadya mukaka ndobva tamwa mukaka tese nevakomana ivo hapuna akarara tairutsa nokupanja kurutsa nokupanza nokupanza amangwana mbuya kuzi chii chikuitika wanonoka kumuka mugwagwa hana undimutsa aita sei anomuka panapo kuma5 achindimudza asana kumwa ukazwa kuma9 ndikati ndinapava mbuya ndotofa handizi kuti vakomana vapenyera ripotai kuseri munoona chi maita sei makadleri kati amen vakadana tete vakauya vakagara pasi natete nambuya nevaroora vavo vakakurukura nyaya asi munhu akane chikafu chitakadya akabatwa but nyaya ikadzi no haifaniri kuziswa baba ngainyarawe tatsiura munhu saka pane munin'ina wangu umwe asadzoki kumusha izvino achasviki kumusha akatoramwa akati mukoma chinonzi hama yako munhu waunogara naye zvakanaka achikubata zvakanaka muchikuwirirana manidzi auda uchimawa nawo kwete mugariro watiri kuita mufamily medu no iyi family akaramba family yedu kuti I don't know you handikuzivi mfana iyi ane time yakandiriska ndapuwa mutakuru wangu ane poison mukapu pozi yanga nekamiri katikitiki so asakura saka aingofarira kuvata saka vaingoti mwana avata saka vaya vakaronga poison vakaironga vachitaura uya achinzwa airara nhema aizwa ndobvanza kuti wokasaka blaza utozwa poison apo ndobva mwana airayirwa kuti unozomupa uyu vamwe ava pachikafu chavo uyaje chake yega iye aizvinzwa saka ndobva aramba akamirira nguva iyoyo saka nguva yandakazopuwa inomutakura kuti ndidye ndindege macho uya ndobva akamhanya ndobva nditora kapoza blasi munofa panapo pano panofiwa paya uya mwana ndi pamutakura bva atomanya ndobva toenda kotamba akangodai so saka huku yangu kuti cho yomutakura iye achitaura
unotamba para mkomba pasi pekutamba chinjongo chechi unofa ende tichikokuya tipa ukuya takaona apa kuti yatofa akatotora huku ndiye akatora huku mfana yeye nekapu yeye mutakura akaenda ku toilet akanopfugama pagomba reya chikanda zvindi kumadziro chikanda uku akatora danda refu achirobaya kuti zvinyure muntu yomuyamero aya kuti zvinyure muntu zvikanzi mukoma panapa munofa kana maya wanzara pano pamusha panapa musaji kana mabva kubasa maona chikafu chikunetsa imusanetseka we kuno vatenda kwa tete kuna tete yanzodza babeka ropa tuzi vataenda ko so kwatita mungoswa mukwazara tete makadi mangogara tete vakangoswa kuti nase kuri madi moyo abikira nase kuri motubika chikafu mocho ndo vataenda shuwa taosarika kugara iye kamika diki so ndakagara peji yacho kugara tete masuka nase kuri mo masuka alright abikira nase kuti tabiko tuje patogara sikwanzi ndo zinokuraramise pa unodi nofa incident yo mo aina kumpitira zvakanaka mfana yeye akabva pamba chinda ku holidays kubhuruwa isi kuna baba wake but akazosvika akazo papana baba wake ndokupinda mu anchedzaniwa mukoma nayo madzibaba wake anchedza kubva kukwira mukomo ndoenda ku South Africa ndokuti no South Africa nanasi anonda mukoma andina hama dziri koko andikuziwi hama dzangu ndizuru bosi pakasvika kuya akasvika akazotorwa nemunhu akamuita mwana wake angasina mwana ndakamutsvaka muta mwana akamuadopta saka asadoptisa ndine new family yangu akuti new father new mother vakandadopta vanondida vanondisa kuchikoro vakandirwara ndikahwara kutondisa pamakumbo saka family is not about blood anzi mukoma family is not about blood no family kugara zvakanaka nokuirana vanoita zvaunoda ndo zvinonzi family kwete kuconsider blood imwe rinokuuraya iwuchite family atodi kubva zvaakainda anambodzoka kuno nanhasi nangu ukafiwa nyangoita sei adzoki utongoriko aenda saka ava pano neuPretoria vazonditora ndopataka taenda ku South Africa saka ndakasvika South Africa ndokugara nawo 1 week kuPretoria ndikati ndaona shamwari dzimwe dzandakambosenzana nakaribva vari Cape Town ndovanoenda ku Cape Town ndokugara Cape Town ndotanga kusenza kuti Cape Town ndiriko saka ndokwakazotanga kwa incidents yokuhwara kwangu ndo ndakadiswa poison ndiri Cape Town ndakarwara ndoda kupupura chimwe chinhu kana nyika ishindinzwa tine mhosva yekurova vakadzi vedu mudzimba ndakadzidza ipapo kuti ndakambosvitawo mwari wandiregere ndozvipupura tina mai vepanyama vakatizvara asi mukadzi ndimai andikunyeperai ndakahwara serious zvokuti ndaiti ndikaenda kutoilet ndaipanza ropa chete ndikada kurutsa ndorutsa ropa chete pandisina chandadya nzeve ropa raibuda urwa rwaibuda munzeve matadza mukana uko ropa raibuda ndotone mapikicha azvo zvimwe mufoni rimwe zuva ndakangorara zvangu ndakatarisa mudzimai achiwatsa mashitsi chitakatenga mushina kuti mashitsi apote chiwachwa ndakatarisa ndakangofunga kuti ava mai ava vakuzonditiza manje apa ndasara ndega akanditarisa so ndakamutarisa ndichingofunga izvozvo ndobvamira kuaina zvikanzi uri kufungei ndikati hapana zvarifunga kuti nhema dzako ndaziva zvari kufunga ndikati una si chari kufunga zvanzi aiwa ndaziva zvari kufunga ndikukuti ndikati itaura zvanzi uri kufunga ndogona kutiza ndakanyatsoona kuti apa handina way out ndikati sure wabatira sei zvikanzi ndazviona but let me tell you uri murume wangu uri baba vevana vangu unofirawo andimbofa ndakakutiza iwe nokuti wawaraka kuti wata dambudziko kwete azviite ndopandakaona kuti okay mudzimai namai chinhu one that's why chiona sometimes vana mwene nemuroora asingawirirani vanenge vachiwira mwana iye nokuti mudzimai ndimai ndopandakaona kuti panapa mai vangu vakafa inini pandakaona kuti panapa manje ndina mai kubva musi woyo mudzimai wangu ndakamuti mai takaenda kuchipatara munonzi pretty point chinotora pekutanga tikanotorwa matest tikatesta testwa kuti mozouya tikatorwa
tikazoenda kuSomerset kaenda kuSomerset. Somerset is one of the biggest hospitals in Cape Town. Ndakatorwa mate, madzihwa, zvikarahwa, weti nendove, ropa ushinda unotestwa. But madhokta akati no, zvimwe zvingaende kunotestwa kuri kumalaboratory angave mate nezvikarahwa neweti netsvina, but zvimwe zvakaita na TB vana blood zvoitwa pano vanotesta pamazuva achibuda ipapo. Ndakatestwa nomumwe nesi ana kugutsikana kuti kana this is not real azviiti ndokudzokorora ndobva ndidzokorora. Akatesta akati really, let me call my friend. Akadana colleague yake akauya sema ndotesta munhu AIDS chaiyo patarisa iri kunzana munhu anganzana AIDS. Ndobva vadana wechitatu ndobva uya akati amuna kutesta zvakadaro nditeste futi patso kuya vaine kutesta kechitatu matesti avaisa zvazviri patebho so ndikuti anjipapinda twai muchinonoka nepatients yangu muchiripa maresults yangu kuchiti kuita izvo amatesti uyu why you test the patient 3 times zvikazi atizokutsikana nechesauti totakati makuti abuse patient yamudezvo chichabuda sonze nasvikati kana sina ana but izvomatesta 3 times makuti abuse patient yangu this is wrong hazvitendeki zvamuri kuita izvi muda kumumanikidza muda kumufoseredza kana sina ana saka maundira akaita munhu yamatoita hatisi kupfuma chiinda kumwe chinotestwa na BP ichidzoka dhokta achikombela zvese katwisa faili lako tukatsa faili lako rese palapa sapana maresults matesta satadi awe kuti kupe medication nawo atikwanisi kupa poza pana chatadi chatabata dzokera kumba kekudzokarisa medication right. Pafaili rangu mota sipatweni mabarcode aripo emahospital akazoenda because maresults akazoenda paSomerset pavakaisa Cruise vakaita Tiger Bay vakaita vakatumira mu Durban vakatumira Pretoria. Saka 5 matisi akaitwa yangu ndove yakaita 5 times weight yakaitwa 5 times mate chikarahwa zvakaitwa 5 times testwa kwakasiyana siyana weda kuona kuti maresults chichikuitika pakuti ukangaza kuona zvakangobuda zvakangofana negative kuti komanari clean. Ndichizodzokera ndakazoti takungokupawo hedu mapirisi pamwe pain ikungonyaza kupain but medication tikupe iwewe pala hapana turapa chi atina chatiri kuona but kuhwara shwa takakutarisa tikuona kuhwara ende kupera shokura kuti murume hasho hapana munhu but chaunohwara iwe pala chachadi chatakaona sure vane mafaya vanoisa kuti wakabata jobata wanta exo but mukata fire rangu rese reclaim right pana kanachi ndakatengerwa hamba hospital kunzi muSouth Africa muno age yako yawiri vanhu vaparara hakuna mbe kuona iwewe ende uri foreigner kunzi bata zvakanaka life yako une mukadzi ngatiende mukadzi ari kubika tari kubwa chengetedza mukadzi wako usabate wabantu unodi unofa ndikatoenda kumba muwere atobva hamba tienda kumba ndihamba ndo pandakazosvika pakuti ndiinde kune mumwe client angati udano pabasa because hwara kwandakaita kwakanda affecta pakuti handimona pasi penzara idzi nepasi pezvigumwe ganda rakabva nzara iyi handimboona nzara idzi iyi ndo nzara yasara kuhila idzi dzese dzakabuda idzi dzese nzara idzi nyuwani dzekumakumbo futi zveinyuwani iyi nzara wando yasara kudi kuhila. Then munzeve ndaigona kubuda magodo eropa saka ropa rendikanuka kuribvisa munzeve ndaiwakuda kuli ndoda kurasika njere kusvika dhokota azoti no anofanira kuva ine syringe yekuti anodhonza urwa irwohwo kana ropa iroro kana wati eva mvura syringe inji hapana. Mudzimai wangu ndiakaitenga kaorder online akaitenga 1500 ndobva esinje yawe ndinayo picture chomufoni chakuradzai ndobva ndoya ndaiti ndikawa kuti ndauda kuita dzunguka ndikokuda kurasika nze ndingotora esinje ndodonza quick ndodonza kurara ndatorara ndakagara posa yasaita ndorara ndakadai because zvaibhilita kusainja mukati saka ndaitorara ndakagara kudai ndokurara kwandaita ndaitogona kuti kurara nemusana kana kuti kurara nedumbu kana ndarara nedumbu futi make sure ndaisa chimwe chandodzamba nemusoro ndodai because
mukano ropa raibuda ndakangonyarara seropa raingosara mukano rogwamba ndotopfira mubhaketi kuti gare bhaketi aitosara niropa rakaedza ndo nguva yandakazoapproachwa neumwe akundipa nhamba yenyu uyu kuti andipe mushure mekunge ndaenda kumukwa ndaida kuno munhu angataura pabasa ndasapfeka bhutsu ndatozipfeka masi ndakatora kuma 5 years ndikapfeka bhutsu ndasikapfeka ndipfeka na slippers saka bhutsu yangu yakauya kuti ndomonera matishu apa ndomonera matishu apa ndopfeka pepa rechingo ndopfeka pepa ndoda ndisoti ipapo ndoda ndisoti ndo bhutsu yangu ndotogona kuti ndikwanise kutsika na accelerate yemota saka ndoda ndaenda kumukwa inzi Code Bay client yakabva nditi hasha mani kubasa ukuwara basa ano ndaida kupa basa rili but basa ndeupo urwara yatino ndine team yangu inoshanda chichwa go and rest saka ndova ndabva saka ndaida kutenga airtime ndifunire mudzimai nditi basa rari ramba ati ndurwara saka ini ndamaitsvaka basa chadi afshaiti ndida kuti airtime saka murume akandiona akamira pamota yangu pasakazi pamota achimira kuti munhu mota aripi saka pandakazoya kumota ichifamba ndopakasaka kwiwe ndaufa paita sei makumbo sotsa bvisa toni ndabvisa kuti iwe tore musoro kudaizo aone mavange maronda muri kuona aone nzara sokuti iwe ndobva ndi pa address kwa imhanya pa address apa pane mudzimai wangu anokuona mudzimai ndadriva mota ndapuwa ndesa GPS address ndaenda pampa ndasvika mudzimai ndimhanya nditambira ati bvisai makumbo ndabvisa zvese ndakuda kusasfuti zvinyowanika ndabvisa zvese aona maronda aona mamwe mupimbira muno esa maronda ibuda esa anga ari kupiwo zvaingobuda everywhere akamagaruka utaura maronda aingobuda chete amai vakati iwe ichi chiposo uva kutsvaka munhu anotokuposa hungu kuchechi unoenda unonamata asi papa zvopera chivanhu ichi pamuna kugangira apa inini handirapi asi hanzvadzi yangu ndakakura nayo ichirapa vanhu vakadai but ndinzaka iri kuri ndobva ndabva ndaenda vanhu vaya manje ndo vakazotaurira mumwe mupfana umwe kuti ndambosenza naye munhu waisenza naye arwara soso iye mupfana ndiye akazondikandira mavhidhiyo enyu manje achikanda sai ndangoona ndova ndati mavhidhiyo zvana sekuri zvandidei nazvo ndoita zvokunamata saka ndaingomaigirawo saka unozwa sometimes uchihwara kumba uvete uri 1 hapana kutaura nayo ndakupedza ndangokuti let me ndimbovarerwa nechi I think that time the video ndakaona ndiya Enoch ndo yandakaona ndipo ndakanga hanyangu kuti pakuti sizvi kuitika panyika izvi izvili izvi kusvika vana valemba vazouya ichiteedzera ndisingati pandakazoona kuti zviri kuitwa nando kuona kuti robert ndikati tafumanei rega ndo ndabata zizi kati handiye tikatibata ndo zvakazoita ndizokubataya mukati unoona shamwari kuhospital vanhu vanoenda vachihwara asi mochari yakadi yakava kwako iriko kureva kuti kunofiwa saka zvire kuti ukauya kuchivanhu munhu haafi unohwara unofa asi huonaka umwe anouya kuchivanhu akapora asi akabva kuchipatara asina kupora akabva kuchinamato asina kudi kupora umwe anobva kuchivanhu kuno kwasina kupora oenda kuchinamato osikodi opora umwe oenda zvekuchihospital osikodi opora saka iwo zvawakabva kuchinamato ukabva kuhospital kwasara kuchivanhu chimboya udi utry I believe your words and akandishingisa ndakutaura chokwadi ndandikunyepa world panapa ndopinda kwa mwasha ndokandopinda ndakatoordainwa namwasha ndakandioordina inini atibvumise chivanhu saka your words convinced me kuti nanhasi da kutopupura zvokwadi vapositori kwatiri kunamata we are murderers takauraya vanhu because takarambidza vanhu kunorapa kuchivanhu vatisina kugona kuporesa nekunamata kwatinoita vanhu vakafa tichatotongerwa izvozvo because ini ndiri one of them aizvita izvozvo but ndakauya kuchivanhu nhasi nyange zvanditorera mwaka wakakura but ndiri kurarama nditori mupenyu I don't care kuti wekwamwasha vachanditi kana kundidzinga I'm ready but iye mutumwa wacho pomwasha wacho pakandinamatira akati mwana ndiri kumublessa because akandigadza inini ndiye akagadza mwana uyu pane zvakaitika kuti ndinde kuchechikoko akati ndichitomudza kuti we pomwasha basa rako rikunamata ragombozi
ndajambira pisiyo mukanditendera kudzoka sure Dzoka. right ndichitohwara paya ndakarota ndafa kufa kuti dead I saw my spirit ya mu roof member and my spirit I was looking my bed mukadzi wanga akarara bed ndichitoti ndafa mukadzi wanga akarara nedaga daga mukoma Robert muviri tikutsvinyirana ihembe dzatakapfeka kuchena kwemunhu achiedza ihembe tikadzibvisa hembe idzi umwe imbabvu dzoga umwe mapundu umwe magamba saka miviri daina kunaka kuna Mwari yakatosviba yakadaro yakatotadza kudara saka ndakaona kuti kutsvinyirana hakuna basa chakakosha mweya saka mweya wedu unoringana nerudo rwedu saka ndichidaro chitaura ndega kudaro mweya wangu ndakavati ndakuenda travel ndobva ndatoenda shuwa kudenga kwakazaruka ndikatopinda ndichingopinda first ndakaona body yaivepo ndichitonzi spirit yangu ipinde mubody iyoyo ndobva ndatopinda mubody iyo ndikatomira I look ndichiona kuti it's me ndini ndanga ndiri pasi ndikutozviona asi ndani muviri mutsva wandinawo ku right side yangu I saw Paul uku I saw John ndinoona kuti ndi Paul but ndichonzi handii Paul Mwazha Paul Mwazha why uyu kaunzi ndi John handii John uyu ndichibvunza John upi zvikanzi aiwa John anotaura kuti John wokumarange ndiye uyu ndiye John akutaurwa kuvi kumasowe asi mweya wakanga uri kuna John marange naJohn masowe wakazobva ndo ukaenda kuna Paul Mwazha ndikabvunza kuti zvakafamba sei zvikanzi Paul uyu wokumarange uyu akareswa pabasa raitapo naMwari kuti akazotora vana vadiki voita upombwe vakakurudzira upombwe muchechi Mwari vanaura izvozvo mweya ndobva wabva ndobva waenda kune uyu John wokumasowe akabata ndopandakazoti akabata mabasa rake kwemakore 3 nyange kumasowe handivazivi handambopinda John wavo vanotevera akabata basa 3 years ndobva afa mushure mekunge kudenga aona chiratidzo chengirozi dzanga dzakabata mbiya dzakamira handimona tikata mamamona tumazai tweshiri inonzi sisi tiri kuchena mamune chitombo tunenge twakaita tuchena mumbiya imomo but chitombo ichi twairesembla prayer yamuyemapa imimi kana munhu akapa prayer muharime yamunhu ngoita katombo keprayer kari kuita but kanopera kachipfungaira kuti uchikuinda kusecond heaven ngawashidepo saka John akaona izvozvo ndobva atora mucheredzo wembiya netutombo tuya ndokudzika pano pasi ndobva aumbisa vanhu mbiya ndokutora matombo kusi machena achisa matombo akungononga zvavo vaitarisa matombo machena vangasingashandisi vachitanga vangasingashandisi chirodombo zvaro pane kuti nzvimbo dzavanoenda dzimwe havana matombo machena vangotora chirodombo aitonotorwa mudziva matombo zvikanzi matombo aya paakamatora amuisa akatora mufananidzo uchiri kudenga kachisa pasi akapa vanhu saka vanhu havachanamati munamati vakunamata matombo aya akupuonzi munetero wako wakuisa muhomwe indanoisa mumba indanoisa mabasa indanoisa pakati zvikanzi akanganisa ndobva aya azotenzera kuti iswe michinjiko iswe hafu munhu iswe zuva iswe nyeredzi dziri mbiya dziya zvikanzi wakanganisa ndo pakatama mweya uchinobata kunani kuna Paul Mwazha zvikanzi uyu ndiye akutungamira vapostori veAfrica kuti vachitema vachipinda kudenga saka takafamba tichienda kuparadiso ku right side uku kwa kune miti yanga yakadaiwo nokuleft yakainzana iri michena nemashizha machena zvitanda zvichena zvese zvichingwa zviwhite zvese tibva tasvika paradiso rakaita transparent like glass like uchiona but unokwanisa kuona zviri mukati but ndaikwanisa kuona suo rekunoku nerekoko madisciples akamira ipapo akamira pari 333 but suo randakaenda naro ranga riri rekona iri handaona riri pakati ranga riri rekona munozwa kuti chiti kune traffic jam mota traffic jam zvazvomuchiita kudenga vanhu vari kufa panyika vachipinda muparadiso traffic jam mukoma ndaionyatso kuona kudai flowa so vanhu vachipinda muheaven vachipinda kudenga asi vanopinda vachirongwa according nemabasa avo nezvaaita asi kana uri kudenga ukatarisa pano pasi unoona pasi uye wapfeka muviri uyo unenge wane muviri wengirozi unokwanisa kuziva everyone nezita rake unofanira kuziva everyone nezvaanoita zvese unozviziva izvozvo pafiwa unotoona pandini ngafa apo vanhu vakuchema nhengi zvese ndaitozviona ndiri ikoko right saka patakasvika pakona pesuo paipa pakaita angel yakanga iripo zvikanzi angel iyi is a rainbow angel murarabungu wamunoona mudaiso muchiti murarabungu tiri kuona iyi angel inenge aenda kunomisa mvura kuti isaparadze nyika Mwari vanenge vakurangarira ndakaparadza mvura nyika nemvura saka ndichazoparadza chitsidziro chandakaita saka angel ndi painobuda but angel dzekudenga achita basa hadzikomi hadzirambi
it's a command dzinongoita zvadzangoita ipapo adzineti adzirwadziwe. Saka pane table yaivepo yaibikwa chingwa unstoppable nemabhotoro aipimwa chiwa wine dzichingoenda dzichinzi ichi ndicho chingwa chichazodya vanhu pakuguma newine dzichamwa nevanhu. Saka inzwi rakabva rati uyu wamauya naye uyu haakodzeri kuti apinde muno nokuti munzira yamauya nayo nesuo ramunoda kupinda iri aiwa nderaJesu nderekufa nokudi nokumuka. Saka uyu anofanira kudzokera kumukadzi wake nevana vake, asi kana adzokera pasi apa anofanira kuenda kunoona pomwasha weAfrica agobatsira pomwasha chi basa. Asi kana aenda kunobatsira pomwasha basa anomuudza pomwasha nhoroondo yekuti iye asvika kuno kupi kudenga akaona wine chigadzirwa akaona chingwa chigadzirwa nokuti Paul akaona wine pano chigadzirwa akaikumbira akadzika nayo kuinda ndaneyo pasi akadza unopa chi vatendi. Saka ndikati zvino ini kandadzika ndikudzika sei miri wangu waoma watotonhora ndatofa ndichagoni. Ndo pandakapiwa chingwa ndikadya chingwa cheche. Saka ndapedza kudya chingwa ndikati ndichinzi ndo muviri wani waKristu. Saka iwe uchamuka. Ndikati chindipai wine zvikanzi hazvikodzeri chikupe wine nokuti ukamwa wine hauzofi pasi apa. Paul akamwa wine iyoyo akanyimwa chingwa. Saka iwe wadya chingwa wanyimwa wine. Iwe chidzika pasi unozvapachirayiro napomwasha. That was 2019. 28 October ndichinzi ndinofanira kunosangana napomwasha ndinomwa wine yaanopa vanhu. Asi kana wasvika ikoko umuudze kuti basa rako rapera, basa rako raguma, iwe uchitangira papi ipapo. Ndikati anenge afa here zvikanzi kwete anenge asina kufa asi anenge achipo, anenge achipo. Mwari vachiratidza kubata kupwinya kwake paari. Asi zviitiko zviri kuuya womuudza kuti wakanyengetera kuti hondo dzirege kuvapo panyika, hondo dzikamira. Asi iko zvino hondo dzavapo, hosha dziri kuuya panyika, vanhu vachapfeka zvaheki. Covid yanga isati yauya ichi zvaheki seng'ombe, zvikanzi vanhu vachapfeka zvaheki. Ndikadzitarisa, ndakatarisa ndakaona vanhu vakaungana, ndikaona tsimba regumbo richitsika pakati pevanhu, ndikaona vanhu vachipushwa nedhaka vachienda uko vachiwira uko. Zvikanzi itsimba raSatani rapinda muchechi. Wonoudza pomwasha kuti tsimba raSatani ratsika muchechi. Saka zvaratsika muchechi chechi chadi ichatsemuka, ichaparadzika. Saka wonomudzidzisa pomwasha nhoroondo yatakuudzai. Ndikati haona zvakanaka. Asi mushure mokuenda chingwa cheya miti yandaiona yeya ndakazoona kuti haisi miti. That was angels. Ndo pandakati angels dzakabata mbiya. Mbiya dziya ndo dzandaidzidzisa kuti ndo mbiya dzakaonekwa nani naJohani dzakaiotisa vanhu. Saka iwe chidzokera udza pomwasha weAfrica mubate basa iri. Ndo pandakadzoka ndichimuka ndichipepuka ndakawana paramedic yanga yatodaidzwa pataigara. Otaigara nemumwe maJewish. Ngotaika paramedic auya madhokota kudana kuti auye vazoisa kuti munhu mupenyu here. Mudzimai choti murume wangu akatofa. Bhodzi wangu akaoma bhodhi yako sikawasati pesa ndatoudza varongwa tokara kuti ndozvaitika pauri. Yati andamuka ndikupendera 18. Hei ndochipatara kuti ndiri 18 zvikudai. Ndinotoramba. But ndakasara ndine kutonhorwa kwandainzwa. Kutonhorwa so ndakatomboenda mushawa ndikagara. Mvura ichinaya. But kuhwara kwaienda ndinako. Kuhwara kwaienda ndinako. Saka ndakazoti second day ndokuzoratidzwa Paul auya manje angel akuti ndakukutora undokuratidza kwaunofanira kunamatira. Akanoratidza nzvimbo inonzi fish huko. Ndokwandakaenda. Achiti pachikora apo ndopanofanira kunamatira apo. Asi kana wasvika pachikora apa unofanira kuvaudza kuti inini pomwasha ndakanzura gumano ravanoda kuita kunzvimbo inonzi Mbekweni. Ndarikanzura hakuchisina gumaniro rakuitikwa pafish huko nokuda kwani kwako iwewe. Saka wovaudza vatende vari apa kuti vagadzirire ipapo kuti gumano rakuitikwa papi rakuitikwa apa harichaiti kuMbekweni. Yatava zvakanaka. Saka nguva yazokwana ndakashaya kuti ndikupi ndaitsvaga nzvimbo asi kusvika ndaiwana ndobva ndazosvika pachichi ndikaenda ndikavatsanangura nhoroondo yose yandandaudza pose zvazviri ndikavaudza vakapikisa kuti unonyepa iwe hakuna zvakadaro tiri kutoenda kuMbekweni. Ndakatenduka ndikanamata navo 3 weeks yechi4 musangano waidana kuMbekweni wiki yekupedzisira. Chechakunopenda pakangosvika munofundisa akati tine tsamba dzabva kuZimbabwe kunumber 7 Jefferson waHarare una pomwasha kuti gumano ramuda kuita kuMbekweni rakanzurwa rakuti wafish huko pane mutumwa musangana naye ikoko. Saka ndichatumira RaBishop vachazotera zvaachataura. Vanenge vakatarisa pepa zvakanyogwa naPaul kuti zvii zvavanofanira kutera kunzwa kumunhu iyeye kuti kana vazopa mhinduro naPaul oziva kuti ndiye munhu uya. Saka RaBishop akauya shuwa matatu. Ndakazopuwa nguva yangu yekupupura. Ndikapupura RaBishop chakasumuka kuti ini zvandapiwa naPaul kuti nditarise muchitaura ndazviwana. Umwe wangu ari kuti azviwana mutazviwana but tapuwa message ati ndoda kusangana newe musi wa 28
just October ku interview to Pretoria kata ndina mari kuenda nimahora ndikuti anzi kushanda ndikuti ndomangosunga murume na yakunda toidi ndakubhadharira mari yangu ndotobhadhara ora zvakanaka shamwaro kuenda kana ndoenda nditsvage mudzimai wako ngati andotsvaga ndobhadhara sowara takazoenda kusakanoya pomwe ashandikanomuona sepakagara sisapa tichikurukana naye chimudza ndorondo akati ndiwe wandakaudzwa kuti unofanira kuzodi take over from me saka ndakukuropafadza akandoropafadza iye nemwana wake akati kumwana wake iwe basa rako riri Zululand asi reuyu riri Zimbabwe akati Zimbabwe muchaona zvichaitika Zimbabwe achitosika kuti Zimbabwe wokoyo zvichaitika muchaona zvichaitika ndozvaitika saka ndokupinda kwandakaita kuchechi kwapi kwaMwazha asi panguva iyoyo ndiri kuCape Town kugara kwandaingoita ndakangasingaendi kuchechi ndaikugara pari mudzimai wangu asi taingonamata tiri mudzimba dzedu asi taigona kuinvaitwa nevamwe tongoenda kwatainvaitwawo pane certain guy akambondivhaita umwe anonzi John Anesika ari kuCape Town ndakainvaitwa nomasuku ndikangoenda akasvika kandidzinga muchechi kuti get out buda muno handisi kuda unokanganisa chechi yangu buda mwari wako ari kutsvaga kunze ndikabuda ndikagara kumba saka pazoita incident yapo mwana zvakati wafuti na uko kuzhombe nemumwe bishop aina vatana baba bishop aigara muno muHarare kumasaso ndakandidzinga saka uku kuzhombe kune incident yakamboitika yekuti ndakafamba imwe area ndobva ndangosudana nomukadzi wokumadzibaba ainamata akati uya pano ndobva ndasvanakarovira so ndaitotiza nyaya idzi dzimaprove kumba idzo dzaitotisa izo ndobva ndaenda paso tiri kumba torare pano apa ndirare pano ngati akana ane ndati pamadzibaba ndo ndona na bamunini vangu havaripo vamwe bamunini vangu vakwana vaivepo ipapo ndikati vari bamunini mundidanira zvokumadzibaba pano ndipinde madzibaba nditi zvipinde madzibaba ndipinde madzibaba muchazvakada so chimwari mwana ungangotidaro munhu tangoona chidumawana kungudana uchiuya panapa atinokuziva ndiwe tationa wasvika pa kuti ndiwadaniwa iyi mudzimai ndakakudanisa tizivi mukadzi andobva afamba ndobva auya akati siyana nevanhu vakutaura ndichinda kudana ini izwi rangouya kwandiri mutumwa ari kufamba kurodhiyo mudana uye papi auye pano saka ndanzi ndikuudze kuti ndikukumbire kuti imbosiya hope papi pano usaende kwauri kuinda indakada kupikisa mukati iwe unoona kuti apurubva kuinda indikuziva purubva dziri kumba manje kuti samai pangomba mazvinoitikawo pete ndari pano ndobva ndakasivela kuvatapo but ndakarara ipapo ndopandakazopuwa vision ndichitorwa neangel ichinondiratidza murume aifamba achironda tsoka dzemukadzi zvikanzibatsira munhu uyu tasoone ronda tsoka dzaari kuronda ndedzemukadzi akukumbira kuti orare pai ipapo nokuti ndindamutuma ndoda kuti mubatsire mukadzi uyu ari kuita upombwe murume waanaye asi wake uyu ari kumutsvaga murume wake akabva achinzi ari kuenda kumativi kunonamata Mwari saka ndobva abatana nemuprofita umwe ndobva vatiza kwakunowakira kuri vachinzi vaibva pasi ameenda kunyunga ukoko tukwakatiza tukuya kusaidhira kuZhombe kunonzi kuTotororo ndokwakaenda kunovaka ikoko kuTotororo pamusha une maejeju tukasvika kuvakira ikoko mukomana atovaka musha paya vanhu madzibaba vachirarapo vachimuvakira dzimba nevanhu vechechi vemadzibaba vachivatapo vari pavo ini kati mukadzi wake mukadzi waindi atomubvunza yakati mukadzi wangu ndikumbira nditore mukadzi wangu undibatsire asi ndiwanzi unondibatsira here kutora mudzimai wangu ndikati nani kuti kune muprofita akaprofita kuti pane mutumwa achakubatsira kutora mudzimai ndikati ndatumwa nemutumwa kuti ndikubatsire ndaona uchironda mukadzi uyu wakutosvika paari so handikutosvika pari mangwana na 2 o'clock asi kota pasi 2 ndoda kunge ndichitobvapo ndichibvapo ivanene ndatienda kumba nemukadzi wangu saka ndibatsire nditore mukadzi wangu zviri peaceful zvakanaka ati okay zvakanaka saka kwaedza ndiye mudzimai akandiprofita kuenda kuSouth Africa mukadzi iye akati hauchina 3 months iwewe maproblem ari kuita unenge kuenda kuSouth Africa ndiye mudzimai akaprofita kana bamunini vangu kuti nyaya dziri kunetsa musha zvamukutema zvitsvaga muchidi zvinodzeka zvinopinzwa nemwana uyu yakava second confession iye akapiwa nanzvadzi dzangu dzairwara then mukadzi akutaura chizo rabamunini kuti aiwa mukutamba nenguva muri kuita nguva inokwana asi nguva inokwanira pamwana uyu mumira nemwana upi uyu ndiye ari kunzi ndiye anotamisa problem mukadzi akachema saka ndizivi basa rako charini bosi kuZululand ndaona watambira tsvimbo yechechi ndaona wadzoka nechechi iyoyo ndikaona wapinda munzvimbo mako maunoraramira patikatoti pamusha pako pamupaipakopa ndaona pachiponera vanhu vawira vakafa vachinzi uyu atofa vachimukira papi ipapo saka ndikutochema kuti nekuhwara kwandiri kuita pano nemwana wangu toponawo rini ndirini pauchadzongoni namusani kuraramo ndawa nokuhwara panapa chitochema mukadzi saka ndizivi ndirini ndoda kubatsirwa newe ndikati ini nokuporesa vanhu vachimuka vachirwara fainini pamba pako ipapo pamba wakaikirawo imi madzibaba vangu atifanira baba vangu muri kunetseka mune nyaya dzekunetsa mumusha ndatidzoperera pamwana upi mubatana nemwana upi uyu
asi mwanayo ndachikumbira kana wadzoka zonde upindishe masowe noti macho wasafa ukaide chisire masowe achadi achafa munomu kana izvo ndezvo denga ere kana zvazvo ndiri kuchema kuti aiwa inatite zvedenga mukadzi akataura ndipodza vakagara pasi saka vakaita zvavanoita vapedza saka kumasowe havapi munhu muenzi kuti taura saka ndino vandakumbira ndoda kutaura kamuchindendedza vanza ataura hako ZHOMBE TV. Right. Ndana kuti Reston uchitaka kutaura nini sekutaura kwaumboita kumashure pawazoti tikaende podzokera mashiri pichana wati ndaka kuti no kuchipatara kune mochari. Amen. Vanhu vari kufa iko. Yes. Ende vanhu vari kuendawo kuna nasekuru vari kufa. Vanhu vari kunamatira vari kufa. Iwewe uchintaura nyaya yako takati Reston wati kuchipatara wakazama ende wabva wantaura nhoroondo yacho zvese zvakabula zviri negative asi uri kurwara ukantaura kuti kunamata wazama asi uri kurwara wadii kumboita se kumbozama izvi zvechivanhu nekuti zvandaonawo ini nemaziso angu ndaona vanhu vachiita se vachipona asi zvakaramba unogona kufawo futi ipapo. Ndakazvigamuchira izvozvo nokuti kumwe kwese ndandaona kuti kuchinamato vanofa vachinamatirwa kuchipatara vanofa vachinamatirwa kuchivanhu hangu handisati ndaenda asi nokutenda kuti kuchipatara kunofiwa mochari dziriko wedhi renyu rakandisimbisa kuti kunyange ndichienda rega ndinozama nyange ndichinofa kwese kunodi kunofiwa saka naizvozvo ndosimbisawo hama kuti ngatiedzei zvose tinogona kunofa tinogona kunopona kuchipatara kuchiwanhu kuchinamato vanhu vanobatsirika vanhu vanofa asi kutenda kwedu ndokunosvika pakuti tizoponesa saka nozvigamuchira kuti ndakunopona unoponeswa indaka isingatarisa ndichapona chinhu chandoda kutenda ndechekuti ndichisangana nasekuru taso vakandiudza zita remunhu kubvira rabudu wangu ndinenge ndiye ari kukonzera izvo ndiyakutumira kenza yekuti ufe first day kuti kungogara ndikaundongogara so kuti ndiwe Reston Thomas unomuziva ati ndiani ndikati baba wangu ndiye akakutumira kukenza iri kurwara musoro unoona kenza ikauya pagombo unodimburwa unorama but yako yauya mumusoro unodimburwa musoro unofa arati udi ufe saka Mosa iri sikazi Mosa choniziva andiziva sikazi hapana zvaida kukupa iro zvawakaramba iwo ndikatanga kufunga 2010 yakati sure pane zvaida kuti pane kadi ndikaramba chini kati Tsvimbo Tsvimbo yakaipika upo Tsvimbo kati iyo yakanzi inoshanduka kuti nyoka ndoidi kuika mpedza mwa ndira vana ndikandona ndakarambira so icho chawakaramba icho ndio chauri chakufira ende icho kwadi because one of my sisters akazondisira message achiti anzwa ne one of our brothers kuti ndaragara dare nevakomana vatatu kumba vadiki nemwani mukuru iyo ya mukuru kubatwa uko vagara dare vachiti mukoma wenyu akaramba Tsvimbo yangu saka Tsvimbo yangu ndoita sei ndoipa ani mudiki akabata inini andikatori Tsvimbo kavakuru varipo umu mudiki akati angatori Tsvimbo yasara kuno uyu absolutely uyu akati hama kana vakuru vaya varipoka ini andikatori Tsvimbo yacho asi kana vakuru vasipo ndo paka indicator pfungwa muna mutaro saka mukomana ingati muurayi kuti vakomana vatambire Tsvimbo bozi azviti kuti apiwe Tsvimbo ari mupenyu saka mukurwara mukati mukurwara kwandiri kuita ndichinetseka ini ndakabva ndazviudza kuti kuna baba handindi kunotaura ndiri kurwara handindi posi ndakadzidza pana Alice ndakadzidza pana Chipo kuti havana kuda vanotofarira kufa kwemunhu ndakadzidza kavena ndikatoendi kunovaudza ndadi ndarwara saka ndakabva ndarega kuenda kwavari ndikabva ndarega kudi kuvazivisa asi vaitongohwa nevanhu kuti munhu arudi ari kurwara munhu ari kurwara saka vaiti zviri kuita but uyu mukomana uda nokuwa kuti uyu munhu wadihwara uyu akabva atogamuchirawo chitenderana nacho nababa kutora Tsvimbo iya saka vachoti uyu uri kufanirwa zvakadai sei uri kufa saka musi wavandiudza ivo vakanditi musi waunofumura nyaya iyi kuti ndine chinhu chakati wauchazofumura iwe neni ationa nemaziso uye atitaurira tose uye atimorosani saka kufa kwomupfana uye wokurohwa nemota uyu ndokwakazondipa ndizise vana bamunini ndarwadziwa mubva ndemuda wakafumura secret ndabva ndafumbura secret saka kufumura kwandaya secret ndokwakazouya kenza imanje sindangofunga ndipa yakenza imanje kuti iyi ndokwarisa
saka zvinhu zvakandirwadza saka vana bani ndavaudza manje vakaona vakawe chichi kuitika saka pakuzodya kwemari yakatanga kuya vana bani vamwe vaitengesa mombe dzavo mbiri vachindibatsira mari imwe mari yakabva kumwana wangu akaroorwa chisa ipapo mai vamwe vakazoshayika banini vakudya mari mudzimai waye akatengesa mombe yake aisa mari ikakwana 1.6 mwana toda unokurapisa ndobva mari yatumwa vaye kuno kwasekutaso kuti ndigozoenda ndorapwa vaenda kutora mari ndinodi ndonospina ndokundikana futi kuti spina vari ndokunyura ini ngoni chikuda kuti kurapa but ipapo ndichirwara ndiruko semunhu aisenza maoko ake ndanditi pandanga ndakabhajeta mainini vaya kundibetsera mukadzobona ndobva ashaya futi South Africa ava vakanyura foni kwafonera mai vahwara havasi kubatika mabhadhari mari dzedu havasi kupindura havasi kuita mainini 1 week vachihwara ndobva vafa ndovataita 1 week futi mainini vakafa ava vasingabatiki kusvika ndazochemerwa nevanga mai ndohwara kwanzi uchihwara uya amukoma ndinyepa ndakasimuka ndichirwadziwa ndakazokwira ndege kuenda kwekuona funeral yacho pafina pasi kuita ndokutanga kutenga ndakati coffin 7500 kuti maini vagodivigwa nokubhadhara mari dzekumapala dzese pakuzoti tauda kutakura motikari iyi ndimotikari ndobva yashayikwa saka ndangosara ne4000 chete cash in runs saka hanzvadzi dzamai ndo dzakazobvisa 11000 vakwana 15000 tangopedza kudaro bani vaya vabva vasvika kumabva nepi komunombopinda message ida mubhotifoni ndio ndatizonguwa nyaya mawarini ndakatogwa ndizo nani ndakazowaniwa motika kwai kusafona do wakafona takuzoterenga kuuya mari yawo kuti titobatsika kuno mai wavinge izvo taura kuinda umba takutokutakura futi anoona tarikonetsa endei inuku ndikuti kuti inini mozi akatakawira namutanda timbosana tiona tichakani saka ndo ndakatogadzisa mari ndakabhadhara kwase kutaso ndakabhadhara zvose everything is fine zvose sorted vanhu akataka kuvhidhisa kuti sure kanzi sure zvitori sorted hendeita akati okay indi asada kuenda saka pavakatadaro vanhu vati he ndinotapinda mota ndokuchienda but tasvika pamesina paya pagedhi pavo ndakaradzwa vision yenyoka yaitendera idai ndikati hayi pagedhi penyu pane nyoka iri kutendera idai nezvo chichi kuitika hamuna kubhadhara mari saka ndakabhadhara sho ndikati ndakauza bani wadiki wamwe ndakati haana kubhadhara mari ndikati wakadla mari haana kubhadhara mari vakati makutenga musindo pusi hazvifamba zvakanaka zvataura zvoendi toenda mberi ndokufonera mwana wake mukomana uyo akati haiwa mari yakabhadhara plus ini ndakatopiwa nasekuta zvandakapiwa zvandinoita kuno kuti mwana musikasefi in alright kwakuzonosvika papa ndikoona kuti hapana chakaitwa vanhu unyepa shuwa ndota chokwadi andamhurisa baba parufu andakutaura nawo parufu ndatoavoida kunta ndipo kwabva unofonera wakati vanhu vabhadhara mari ndakaita no ndopa ndakaenda kwasekutaso takano marisitsi ndakafona vakanyoresa zita remutare vobva vati Mugwagwa ndakati iroro hapana chimbofunga kuti havana here kana ravo ravakaita se ndavakanyoresa marisitsi neakanga ari papi nebhuku racho rinosara kopireri takataka takashaya kuzosvika sekuru vazoti munopedza nguva hapana mari yakabhadhara ndopa ndakazoti iwe baba vako vari kunzi havana kubhadhara mari ndopa takazouya kapa tikasvika tikatobvunza ivo tivati hendei vakaramba kuramba kuti handiri kuina ndisikuinde kundafirwa ndikagoende kuramba but chakandorwadza ndechekuti parufu pachona vainzi havana kunge vakaroora saka ndakazobhadhara mombe 9 iwewo futi inini futi ipapo pamari yandakambotibetseri kuchinja ndio imwe yacho ndakashandisa kubhadhara mari mombe dzawo 9 zvinofana kunge dzibhadhara takagara nayo kamari kusvikana kuti wakundisa pamiri yaitove change pamari yakasharawo yakashanda uyaya yaitove change pamari yakasarawo saka ndobva ndatongodosa zvakadaro 9 mombe 9 pamusoro menye mapa 1600 ndamabhadhara kwasekutaso vari kaubhadhara pavacho mudzimai wavo ndokufa anatezvana ndokuti hativige munhu kana pasina kuroora tida mombe 9 ndokubvisa futi iweyo ndokubvisa futi inini ukofi ndatenga saka tizoona kuna baba yakazosvika senyaya yekuti baba muri kudiwa kune mhondoro iyi iwo ari bishop wechechi aita zvakanaka saka kuhwara kwandaita uku ivo baba vakaziva kuti mukomana ari uku ari kurwara kuti vazvinzwe nechekuti ndarwara apa sekutaso vakati kumba kuda kuti kuendiwe vanodaidzwa vauye kunoku vataura vakati aya vanodaidzwa vauye kunoku saka ndobva ndaudza mupfana weyamadzibaba ndobva dana baunini vamwe vabva vaya baunini vadiki vabva ndaenda nawo nasekutaso vakatotumwa nasekutaso aiwa ina unodana chi mukoma wako auye pano mukomana udi arwara tigadzise nawo mukomana zviro zviite zvakadi zvakanaka ndobva vaenda vakasvika vanoudza vaya vakaramba
varamba kuuya vatakana ndiuiko kwandisi vakadzoka vati varamba tikazama zvimwe zvatakazama zvaramba tobva tazosvika panguva yekuti ndakazombodzokera ndakasvika pakuchema kuti mari handina sekuru akati ndokubatsira ndaona kuti mari wakadyiwa hadi unyepera sekuru vane mumwe wakanaka vane mumwe wakanaka havana kutarisa kuti mari yakadyiwa mari handina asi vakati ndakukubatsira havana kutarisa kuti baba wako varamba kuuya pano but ndakukubatsira ndobva vandibatsira shuwa zvakandibatsira sekuru ndakati dautaura chokwadi ndakashandisa just for 3 days ndanda kuchinoi uko madzibaba ati aya kumba azviiti enda kuchinoi ndoenda kuchinoi nabanini 3 days ndashandisa ndasekwanisa kufamba ndakanguti nabanini ndodambofamba nchidikuza nemaondo akaita kufamba kudi mota ngaiti sere kwadi kwake kuti tikaona leta upinda moto dzoka ndadai waiwa atingatsa zvemoto izvo regai ndifambe shuwa ndakafamba 3 kilometers ndikadzoka bauni vakati uwase ngati ndaright kubleeda kwandaita kwese kuya kwakangomira instantly ndakanzwa watumira message ukati zvinenge zvamira ngati ndadawo zvamira ropa rabuda munzeve musina injection yandaidhonza yaiya handichaishandisi maronda mamwe akutongovhara akutongopora zvezvizvatozwa sisi vako ndivonera kuti akati restaurant ari kupora ndakati haasati kunonzi kwatasva haasati ndondowari munhu akatagurwa namadzibaba mufana tikaenda kwana sekuru kwandakakurira vana sekuru vamwe vakadoma vakabuda musodzi kuti mwana atofa because ini mai vangu inini ndini Dangwe kuna mai vangu asi vakazozvara mumwe vakomana 4 vakomana vakashaka vese sandasandirwa ndasakasisa vakutoti vana vakutodi votopera vese chii saka zvakavachema saka tichisvika goko kuya vana mbuya vana sekuru vakandirera inini vaitochema kuti mwana adu mwana atofa but ndiyati ndikubatsirwa nasekuru tasu ndenge ndikuwanda kuti unopenge uti ungowanani kuti chiona kuti kutopera kufaso kuti aiwa ndikuwanda tikera ndikuwanda right so dzakakana zvandikuzwa ndikuwanda pane zvandaenzwa zvachinja saka zvadaro baba varamba kudaidzwa kuuya ndakazombowana mukana kudzokera South Africa ndobva ndadzokazve saka ndopakazotumwa vana baba ndakuti no ngakuindwa vana baba vese ngavauye ndobva tadana vana baba vese ndobva uya kusara kwa baba 1 vari kuPretoria vasina kuuya vana vabesa vakauya vakasvika apa ivo vakaramba ndopanzi panana baba vauya baba vamwe apa ngavachinde vanodana Bishop ndobva vainda vakasvika vanodana Bishop vakaramba kuti aputsika nditsikiko andiuya ndiko tasvo mwana mudiki hazviite avadzoka varambiwa varamba muzazorwadza bosi memushandisa mari vanhu vatodzokera kupi kumba zvaramba kuti hazviita hazvichaiti but vana bamunini pavakasvika vakaona ndo vanhu vakandiona ndichirwara vandiona ndapora vakava neconfidence nasekuru taso no tine confidence kwanotigadzira zvoita kuti mahwara waita iwe wari munhu aifanira kufa andiwana saka ndobva ndazodaidza vekuPretoria vakati mudara uyai ndobva vatouya ndobva tadzoka titswa sekuru vakati imimi chimboenda mumbonovadana ndobva tabva nabauni vataenda takatosvika kuna mwana bauni inonzi kulavhata ndokwatakasvikira takasvika ipo musati tasvika pane hanzvadzi imwe yakashekwa nekamwana kacheche ndobva tasvika ipapo tikava taunganidzana nabauni yese ndokutaura kuti ndo yatafambira vakati takambouyako iwe usi kuPretoria but zvawauya zvati zvakanaka tisi takagara pamwe chete asi tese tiri kubvuma asi one mukuru wedu ndiye ari kuramba mukuru wedu haasi kuda right inata mwana baba indatoya kwamuri katisenyeni imimi nemitogona kufesana chitaura asi baba handisi kukwanisa ndiri kuziva secret dzangu saka imimi chindidi chiita michindendera vana baba nini vakabva vawirirana iri sandi kuti toenda zvesho vakasumuka vakadi vakaenda kusara kwavamwe vanga vane makumbo akadambuka ndobva vaenda vachingonosvika mumba kuna baba vakachinzi baba vatuya kuseti kwamabva ikoko kuna fata vaina nemota saka vari vada kusvika vachizobata maoko kuiwadi mwana ashaya vakati vaenda kuti mhaya bheki kudzoka kupi uku vachisvika uku munhu hakuna akauya munhu haana kuonekwa kwakuzosvika kuna baba nini adhamu vaya kwakunzi vakasvika pano nemota yavo vaida kusiya mota chitoda kuya kubata maoko asi pavakanzwa kuti restaurant uri pano naJozi vari pano vati handisvika ndiona narestaurant ndiona naJozi ndobva pinda mota ndobva tiza ndobvadi ndobva vaenda ndokuti saka mavaudzirei kuti akauya apa vanhu vanga vachiziva kuti zvofamba sei saka vachanowanikwa here kumba kwavaenda uko hatichazivi vanobaona kati noe zvokwadoka segai titi tifambe tonovatira ikoko kudhuze naikoko manguva tomuka tichidi tichisvika asi vanhu vakasumuka kuma11 usiku ndokufamba ndokuenda ndokunovatira ikuisa sipo chapo soma 45 km
osvika kunovata kubaunini Isaac vaya vekudya mara watakaramba kwavo mangwana ana baunini ndobva muka vachienda kwamudhara vachinosvika kwamudhara kwana mudhara mudhara apfa aenda kunosvika kunonamata avata mugomo madeko vakati hawe tumira usikadi auya vamwe mai vakati aiwa vanzi vakwira kombi vaenda kupi vaenda kwekwe havachazivi information yebhesi nayo saka vakadzoka kwandiri ndakavanda saka madzokeri kana vari mugomo vamirire vanouya kana vaenda kwekwe vamirire makombi akumoko anouya dzokere varipendubadi ndobvadzokera ndobvati mukomana uka atoti ndisu tu vatako ngoti kombi dzinoya leti kana pambe pamukoma wenyu pamba wenyu motovatapo motozane kuvatapo muchikurukura nyaya ndemamirira ndopa vakaenda ndokusvika ndokuvamirira ndokupiwa pokurara umwe ndokurara vakamira maona matv vachidya vazigara baba havana kudi havana kuuya kwaedza ripo kwati mutara kwako havana kudi havana kuuya saka chinda izvo hatina kuziva kuti pakati pavari kufamba mabaunini ava adama vari kutekisira meseji kuna vachitiza ita soutiza tapakati saka vainge vane pfungwa dzekuti mwana uyu zvandakaramba kuenda kwaari apapo rauya saka pamwe wada kundirova pamwe ndicharokwa ndofeya vakangopinda nayo haviniwo handizivi saka vakabva vatiza ndobva vaenda kukwekwe vasvika kwekwe vasvika vakatora mapepa epeace order kucivic court saka vatora mapepa epeace order kucivic court isusu kucivic court komanje kuno umwe sisa ariko ndobva zisa mukomana kuti vakutotora peace order uya ndobva atizivisa ndobva okay kana daro handewa mambo isinovatamanya kupi kwamambo saka isichibva pamambo ivo vachibva kukwekwa vachiburwa vachienda pana mambo kazi aiwa vanoko vatobva pano nyaya tatoiziva kwewaenda kukwekwa kutora vana peace order sei vana vatobva panapa patoine titiri kuti zvikutosetwa panapa masamoni ako rudi utopiwa masamoni ako kuya panapa ndobva vatopiwa masamoni avo payapaya ndobva vabva ndobva vachienda kumba isusu tatomira date rediji rekoti saka ivo vaenda kumapurisa kuya vakabva bva mambo ndobva namapurisa kuti nouya musunge chii vanhu saka vane vanhu vaiva papressure kuti vasunge vanhu vavo vachiitai kuti vakaiva vachiita musindo kupi kumba saka mapurisa akaenda ndobva vasvika nemota vakanosvika ikoko vaingoibvunzawo kuvanhu vachibvunzira vavazika vachibvunza hatafambira munhu akati zvakadaro vanhu vakati akuna zvakadaro pakaona mumwe vana pamwe vakati akuna zvakadaro vana vakauya panapa pasi vanhu vanoti vanhu vekupi vanhu muna vavo ndovakauya pano pane manetso ari kunetsa mufamily mwana wake arihwara saka mwana akarwara enda kuti zviri kunetsa pamwana indi togadzira chi pamwe chete saka ndo zvavari kuramba mapurisa akudzwa paya akati titatumwa tofanira kusvika pamba pacho ndosvika pamba ndokuona ivo avapo vana mai varipo ndobva vatora mastatement avo vakatora ndobva vaenda saka pakaita chinezo chokuti kuna vhata isection inodhiliwa neempress police station kusaiti kwatiri izhombe inodhila chi police station ava kuti vatore masamoni kunosamona vanhu vari kuempress zvakuda kuti nyaya inde kuempress saka baba vakunzi iwe chienda kuempress saka kuti vaende kuempress kudarika nemunharaunda mune vanhu vakuti ndoonekwa ndina kuempress saka pamwe ndinorohwa havachaindi kupi empress kwekwe animamai saka mero power vakazongoshandisawo ndobva parongwa kuti no panouya vanhu kudare kwamambo vozopuwa mapepa dare mani mamambo saka tere kwamambo rakazokwana ndobva taenda tikasvika tikapinda mudare saka mudare vakaparura baba vakuru wanyaya tatine zvinhu zvikunetsa mhuri vanhu vanorwara vanhu vanoona zvimwe zvinonetsa vanorota zvakaipa mufambo uri kufiwa saka pese patoti mukoma hatifambi mukoma hadi kufamba saka ndocho chatingola chiti mukoma tifambe zemhuri chii chikunetsa saka mukoma ari kuramba saka chifa kati aku Thomas vana vari kutaura nyaya iyi vati muri kutaura parapaya haisi yangu yose kune mhuka yamugwagwa kuna takawira saka takawira hapindiri nyaya dzamugwagwa nokuti ini mugwagwa ndipindiri nyaya dzatakawira zvikanzi iye takawira mugwagwa chii zvonzi mukoma nemunin'ina zvikanzi saka musiyana uri papi mukuru pavanhu vese ndiani kwani ndini zvikanzi saka ndiwe baba wemhuri iyoyo inini mhuri yangu tiri 11 asi mhuri yangu yese ndoidi ndibari pamwe chete saka mhuri yako muri tu chete bata mhuri yako pamwe chete kasapobe uri samana chanetsa chii uri sabhuku uri mukuru wechichi uku uri mukuru wemhuri upa mhuri yako vana vako pisword hazviiti kasai nyaya muno mudare saka ndopa ndakazonzi namambo ini nditaure zviproblem ngati nditaura problem yangu ndotaura problem zvinetsa chi vana ndakatanga kutaura nyaya mukomana kurohwa ng'ombe yemota yandambotaura iya ndotaura nyaya yanzvanzi yekuti akafa chindorumwa nenyoka kuti ndibatsire ndokutaura nyaya iyoyo ndobva ndataura nyaya yekupuwa chi
Tsvimbo ndotanyo ivo kuvanga vadovira nehasha avanga vasatobatiki nehasha vakutungopenga nokutungopopota mudare mambo akati aiwa dzikama udaro kanda makasa ako zvakanaka mwana ari kukanda makadhi ake nechimo chake chakanaka vana vese vakamugwagwa vari kupi nekupi vaindifonera vachichema saka ndatsika pakutera dambudziko ravo saka gadzisa nyaya yati kuti nyafamba sendiwe mukuru saka vakati ine handindi kung'anga ndopinda chechi ndiri bishop zikadzi aiti iwa uindi kung'anga uri bishop ndasiwa wakanaka handidi ng'anga inouya pamba pako kuti hatikumanidzi ng'anga uya pamba pako but ini pano ndiri chief manje munhu wese ndomuda papi pano iwewe ndokuda papi pano vanuna vako papi pano vana vako papi pano mubatsire ndobuda papi pano ndobva ati uyu mwana ndewangu chai saka hafaniri kundidaro saka ndodati asumuka apa abate baba vake ndevapi chaivo pana nababa vese vari pano ndoti abate baba varapi chifu akati sumuka ubate baba panapa ndondabata vana baba vese saka sei wabata kati kana baba vakauya pandohwara handigoni kuvaramba pano nokuti imi muripo imi vangu vakandibara vacho kana makaramba kuya pandohwara handigoni nditi ndimi baba mese muri vana baba makandikoshera ndo ndichibata vakati hazviiti munofanira kubata nditi mambo ine apa ndichapadi chaubva pakati awa kudhera dara rangu aufanira kumanikidza mwana usapa kudi pakuti izvozvo iri dani nderangu saka vakazosopa kuklima kuti ndikuda mwana kuti auye kupi kumba nhasi chaichenda kumuona kumba kwangu kuti mwana ari kufurirwa nevana ava ndovari kumufurira ngati amambo ine handina kufurirwa kuhwara kwandakaita ndokukanipa kuti ndisvike kwese uko ndo zviri panapa saka kana vati vanoda kumba is not a problem ndi baba handigoni kuramba ndinoenda but ndega ndikwanisi mambo ndobati no unoenda nababa naisik kumtamari vaya ndovanonzi vanotedza baba saka iwe unoenda nani nemwana oona baba vake vapedza kuona baba usasiye mwana wobva nechi nemwana unogara naye kuba ndogara naye wogara naye ikoko saka mambo vachingoti vapedza kutonga vachibuda mupurisa vapinda masambo takutopuwa masambo ndinakatanga kudedzerwa zita resta uchii baba wasunga civil court unopuwa peace order mupurisa undiverengera ndakupa bepa ina ndachandoziva shamwana chako kusaina kuti ndadi ndakupa chiviro bvadzoka chichikuitika masambo kuti asaina iwe usanitse kusaina ndasaina munhu sindobva asaina saka ndobva kwanzi handi wakumbira uchiti mwana auye kumba kwako nhasi mwana wako haachauyi kuti paane peace order right wanga waita kuti mwana auye uchizvari pane peace order uda unoitei right mwana uyo akanofa kumba kwako kuti ndindindi unozondiudza kuti kudii ende panyaya iri kutaurwa pano story pano zvandiratidza kuti mwana uyo haana mai pamba tsoga ndiudze kuti mai vemwana uyo vari kupi ndobva wabvunza rutatu vasingabvisinzenganzvenga zvakanzi aiwa pindura mubvunza ndabvunza mai vemwana uyo varipo zvanzi havapo zvakashama ndaziziva automatically saka something chinenge chipushapusha no ndapedza mwana uyo hauyi kumakumba kwako achiruma kwamani mangu uchazomukumbira kwandiri kana nyaya yadi yapera ndokuti mwana uyo kupi kumba kwako saka nyaya yedu yakazosvika pakutambwa ikapera asi iwa vasati vanditi uya kupi kumba vanofanira kutaura namambo kuti mwana akauya kupi kumba saka kana vasina kuudza mambo ine handidi handigoni ngendichaenda masamoni angu ndinawo ndoamba pandinawo masamoni mapeace order handinawo aya saka ndakutomachengetedzawo mapeace order asi manje pane problem yekuti mari dzatakapedzisa kugadzisa idzi dzakakweretwa toda kudzoserwa dzakawandisa ameni uchadzwa nepe saka mambo vakanga vativo abatwa nemuswe anofanira kudi kubhadhara saka ndochikamu chasara ichocho kuti ndinopa mambo mari kwadzakakwereta nemapuruf acho dzakakwereta kubhengi munomu dzoda interest yadzo mambo wose kutibatsira ndo mamira akaita nyaya yangu handitika no mukumarestori sekutaura kwandaita patatanga program kuti vanhu vakawanda vanofungidzira kuti in fact ngatitaure tichirerutsa zviri kuvanetsa kubhilivha vamwe vanhu zviri kuvanetsa kugamuchira patakatanga zvirongwa zvichepo vanhu vaiti madhirama vaiti ini ndinonotenga vanhu ndouya navo ndovabvunza mubvunzo voacta vachiita se vachibatsirwa zvakazoti nekufamba kwenguva vanhu vakazoita se vakazoshandira pfungwa uye takazounza katingatika kasystem kekuti iwewe reston haundifonerewo nditi ndiendese kwasekurutazvo ukatodaro ndobva ndatokuti no hazviiti kuti handiendese kwasekuru ndingi ndobva ndati no hazviiti inini ndinokutsvagira kuna sekuru vandinokuendesa kuti tibvise ka element kekutengana handiti kana zvazorambawo ndo patinozoita se patozoenda kune mamwe machinyi kuna nevamwe ana chiremba hongu reston ndataura nevanhu vakawanda
vamwe vanoti handigoni kuvabatsira, vamwe vanoti ndinovabatsira, vamwe vanoti matauriro avo aita handina kuzoafarira, handina kuzoita sei. Asi kana ndichiudza munhu kuti unogona kunofa ikoko waenda uko handinge ndamunyebere. Aiwa, ndingaita kupindura panyaya mataura kuti vanhu vanofunga kuti tiri kuita madhirama, vanhu vanotengwa, vanhu voacta waita. Tine vanhu vakaenda kumachechisi anoacta madhirama akaita saiwawo. Saka vanhu vakanga vari mumachechi vachiona izvozvo vakaona maactiro aita izvozvo. Fanika imwe yakamboitwa rimwe muZimbabwe achinzi afa achimutswa rimwe anonzi afukawo pastor umwe zvikaonekwa kuti ifeki. Ipapo ndo pakakorapta vanhu brain. Saka ndinoda kugadzirisa kuvanhu kuti variko vanodaro, asi kuno kwaMukobha Robert akutengewani, hakuna maaction akadaro kuti kunotengwa munhu oya oacta oita kuti zvinhu zvoita chokwadi kwete. Ini ndakahwara rini zvaizvo chaizvo, ndikazama kurapa kwandakaida kuenda kwese zvikaramba, ndikazotsvaka rubatsiro kwavari ndikaruwana. Nhasi ndiri kutopupura pano ndadi ndapora, ende kupura kwandiri kutoita muchato wavamwe kana ndiri kuchechi kwamwazhisha vachitopupura tomuziva munhu Atungamirire aihwara. Izvi ndo chokwadi hapana kuacta. Ende ndakuita zvinezvi futi restaurant ndechekuti munhu akanditi akandifonera akanditi dambudziko ndinopinyora pasi, tumira WhatsApp kana text message kuitira mangwana kana ukazoti ndakaacta ndoti but ndiwe ndakakuti acta hereni. Message yekutanga kana munhu uchida kuti batsiro ngaibve kwauri noti kwandiri. Even ukanditaura ndakanzwisisa asi unozoti ndazvinzwa asi zvawanditaurira izvezvi nyora pasi. Because zvine madigital footprints. Kana zvazonetsa pamberapo tinoenda kuma-mobile networks toti akatanga kufonera mumwe ndiani, akatanga kufona ndiani script yekuti yekuacta inda kuzongoya nekamera ndichita sei. Asi ndozanga kuti hano kune vanhu vakawanda vayambuka restaurant. Chandoziva kuti tine vanhu vane godo, vane shanje, vasingadi chakanaka chakaipa, vanotogona kutotsvaga vanhu kuvatenga kuti vakutaurire mashoko aita saiwawo. Vandowana vachizema kuti vangaparadze rubatsiro runenge uchiwana vazhinji. Saka zviri paviri kuti munhu anenge achidaro haana kuya neintention yekuda kubatsirwa, akaya nechiwanga chikuda kuti adi angokanganisa kurongwa wakanaka. Uye zvakare restaurant kune n'anga dzefeki. Ndofunga ndakatoona mazuva apfuura ndakatotumirwa malingi nevanhu vakawanda wanda en'anga hameno dzefeki dzakabatwawo. Inini kune n'anga dzakatondifonera dzakawanda dzinoda kushanda neni asi ndinoramba. Ndine andinakaisa wandinotiwo ma-terms and conditions aunofanira kumita. Ana sekuru tasvu vai ndopereka ndikotaura ndomiro wangu wandoshanda navo, ana sekuru tasvu, Kanengo, Nyakatayani, Chapola, sekuru Shumba havana kungotanga tangoti endai munita sei pa-TV mubatsire vanhu. Pane matest atakatoitochi kumashuro patakatoona kuti zvikwadi vanhu avachi vari jenyu. Asi ndotoziva kuti ukaona n'anga inondifonera restaurant ndakagara panapa asina kuzvitaura but ndikandizvitaura handipedze zuva ndisina kufonerwa nen'anga inenge ichida kushanda neni. Vanhu vava hadzisi n'anga. Ndobva ndatoziva kuti munhu chaanoda kushanda nenika kuti aite mari. Because akauya nevanhu vanenge vatenga vaya ndakavaita ma-interviews ekunyeba iva takanoisa kapo, vanhu vanobva vafungidza kuti n'anga inobatsira vobva vamhanya ikoko. Vamhanya ikoko vanosikobhadhira mari, vabhadhira mari by the time inozozikanwa kuti n'anga ndeyefeki mari inenge yaita sei inenge yatiita kudhara. Saka ndinoda kuudza n'anga dzinotifonera dzidze kuti haundifonere uchiti unoda kuti ushande neni. Zvichida ndingatozonzwa nevanhu kuti kune n'anga iri kugoko inonzi Mugwagwa, titi ari kubatsira vanhu tozviignora. Tozonzwa nevamwe tikazonzwa mbiri yacho yanyanya ndo patinozokutsvaga pangu tinogona kutoendawo usingatozivi. Tosikoonao mabasa aunenge waita sei aunenge uchita tozoona kuti munhu yaari kushandisa ndio ari kuita inonzi deliverance. Zvichida tozokuaprochawo no sekuru kana kuti ambuya madzibaba tiri kuona muri kuita mabasa akadai so dai so, hamuoni here kuti tikaendawo pane chimwe imwe level. Asi n'anga dzese tikutaura ndoti restaurant every day ndinofonwa nen'anga but ndoda kushanda newe ndinonzi sekuru nhingi ndonzi vamwe vacho vakabatwa kwamasvondo apfuura sekutaura kwandaita ende mabhata zvandakaita manje nevanhu vacho vanondifonera ndobva ndachengeta mufoni mangu kuitira mangwana kuti hamusiri makandifonera mukati munobatsira vanhu. Saka ndoda kuti nenguva yako yawati parestaurant rimwe remakore mwari vakandibvumira ndichanyora bhuku handimazvaona kuti no matangira atakaita nyaya dzechivanhu nekuona kuparara kwaita vanhu sekutaura kwaita kuti machechi kwete ese zvawo mamwe auraya vanhu semataura waita nemashoko ako kuti machechi auraya vanhu achiti musaende kunobatsirwa. Asi da kutaura chinhu wani munhu ari kuparidza shoko rero kuti musaende kuchivanhu
nerweseri inini Robert vari kundifonera vachiti tingaone sei sekuru ava asi hazviite kuti ndionekwe ndichiuya nekuti ndiri mukuru wechi tovarongera private ndosaka voenda vonobatsirwa saka vachititi vanhu kumachechi vane mhosva vachatongwa nemhaka yekuuraya because zvakafanana nevamwe vanoti musaende kuchipatara remachechi asiwo vakarwara vanoenda mumaprivate vachirapwa asi vana vachifa vakadzi vachifa nepamuviri saka kwese kukanganisa ikoko vemachechi variko futi nedziso idzodzo dzinenge zitaura kuti musanobatsirwe kana kuchiwana asi munhu uchinasa kuti iyi ngozi kuchechi ngozi ngozi chinotaura kuti ndiri ngozi ndakauraya musha umu ndiraungamwai ngozi nemvura woti fire hazviiti ngozi ida kuti unoripwa nechivanhu kana chandoda kudzidzisa kwanje kuti kana une dambudziko gadzirisa dambudziko rako wopedza dambudziko woenda kunonamata usisina dambudziko asi tisirege kudzidzisa vanhu kuti musaende kunobatsirwa kuti wana nekuti vanhu vakubatsirwa vachipora indi atobatsirwa pandatopora hazvindirambidzi kudzokera kunonamata chimwe zvechiri kuitika kuvanhu resto ndechekuti vanouya kuchivanhu vaparara vamwe vanhu vari kusvika vachifa nekuti kana mushonga chaiyo wawakapiwa yokuti enda unodya vanenge vasakwanise kuumedza vadaro vanozondifonera kuti kung'anga yawakatiendise yakatadza munhu wenye akadya mushonga ere haana saka anopona sei icho chechokwadi inini panapa kuti ndizosvika hazviri kuti handina madzibaba ndisina kusvika munomu kwamwasha handina pasina kunyengeterwa ndakaenda kwese chinamatirwa but nenguva yandakaona kuti no zvinhu sara zvasvika pakuzonditsikirira rega ndinde nenguva ndichakwanisa kuzvidyira ndega nokumedza uye ndichigona kumira shuwa ndakabatsirika chandinongokumbirisa kuva nematambudziko ngatirege kumirira dambudziko kusvika ranyanyisa rakomba nokuti kana rakomba wozoda kutsvaga rubatsiro rakomba zvinhu hazvizogona kuzomira zvakanaka kuti zvinongoa sure kwenguva dambudziko tichiri kuzvinzwa hatimanyere dambudziko kurigadzirisa nyange kuchipatara chakuda kuenda munhu uchiri kuzvinzwa nyange kuchiposoro namatirwa enda uchiri kuzvinzwa unoda namwe munhu akutoparara kufa kuti uya chimuitira munamatirwa kuti nguva yatodi yatosiya saka nekuchiva nekuwo futi tofa kusvika tichiri kuzvinzwa nguva iripo tisaendesa dambudziko ranyanya kukombesa zvinokurirawo vabatsiri futi izvozvo saka kubatsirana kwese hatibatsire mukana uchiripo handitika aiwa mazvinzwira hatina kuti kukereke vanhu havasi kupora vanhu vari kunamatirwa vachipora hatina kuti kuhospital vanhu vari kuenda vachinorapwa havasi kupora vari kupora asi zvibvunzeiwo kuti sei pachipatara paine mochari zvimwe zvirwere zvinoda kukereke zvimwe zvirwere zvinoda kuhospital zvimwe zvirwere zvinoda kuchivanhu asi chikuru zvakare chinoita kuti munhu upore kutenda kwako ndave nenguva yakanaka naReston tichiitawo naurwa tichiitawo rukuru pazuva ranhasi naReston tazotaura zvimwe zvichida zvatingafungodze kuti tingasataura pamhepo asi tatiregai tizvitaure nekuti Reston ihama yangu iyi sekutaura kwaita kuti ndakazofonera sister vakati aiwa ndiye Robert pane nhoroondo imwewo yekugokwe ikoko handiti mazviona ndosaka mazonayo tatsinge tasununguka takupanana dzidziso nekupa dzidziso kuvanhu vakawanda wanda ndoziva kuti mateurero atinoita nyaya dzakadai so anogona kuti siyane asi chatinotaura isusu chikuru kupona ngatisangane mune mamwe maprograms kwezuva ranhasi is bye bye. For these and more stories, tune into ZimNewsBit TV with Robert Tafumani.